Pin. I'm number one. Sanko perfume. That's She something. says, Samantha, baby girl. Hands are listening to number 5, you're not precious. Sure. It's guys, I know what she. Which one I it's which one I guys. It's which one I let's think when I'm mining it. Na mining it's na my. Quite no mojito. Quite really mojito. Mojito. Ah, man, mojito. Man, so she quite door. Because I'm mining she was a bulldozer. Capana, she was a bulldozer. She was a bulldozer. Right. You don't get us big, so. Right, so guys, you are 150 guys, Titangi. Mascara say go guys, mascara say guys, mascara say, mascara what do you Auntie phone. You're buying phone. That's Auntie. Yeah. She's got the iPhone. Okay, I'll get What? that. Go and take that one upstairs. Go and take the other one in upstairs there. Go and take the other one upstairs. Guys, I'm sorry to guys, tabura kete chiki wakuno kuchirungu. Hey, go and take upstairs. Go and take upstairs the iPhone. Yeah. Guys. Kutana chirungu kuno guys, nebino guys. Alikuwa. Rice. Kwae idoro kwae nonzi moito idoro. Idoro guys nonzi moito idoro. Saka mbera itunze guys. Mascara saying is ronda kanga ndakupromise kuti ndichazodzoka paya ndakuzodzoka. Ndikati ndichazodzoka. Yeah, she must use this one. You must use this phone. Yeah. Yes, here. Like you do it. So you go na maya bana. Suzacho. Here. Oh. Don't come back here again, right? Say okay. Okay. Yes, don't come back here. Here's the phone. Mochito. I don't know the mochito. Dijo. Ameno. But yeah, ina kunyogwa siya MOJITO. Saka ameno tindiyo mochito moito. Kashifamba say tete chaibo maskwera say right guys ndawuya nzonda kati ndikudzoka tozo timbo pavana tivurire vana mukana because it seems as if out there vana vane zvakawanda vanhu vane zvakawanda zvakusataura zvavari zvavanazvo we are not giving them time yekuti timbovanzwa maproblems ari kusangana nawo mukufamba umu handitika asi guys tisati tapinda ipapo guys ndoda kumboonawo kana uine polisi yako yekuti ukafa nhasi kawani isusu tinongoyawo nechema asi wakarongeka kofini rako mota yako zvese benzi risina kukwana ndorinoti kwaina hadijoini polisi nokuti kugadzirira rufu rwangu kugadzirira rufu rwako nokuti uchafa kune munhu asingafi kana simbi chayo changura pane munhu ndakaona komende ndikashamisika chaizvo twanzi ina ndingati zvekujoina funeral kugadzirira kufa kuushira kufa it's not wishing death kunonzi kugadzira zvaunoita wiri wani hauna wiwo here kuti kana ndikadzofa zvigodai mari yangu igopuwa ani imba yangu igopuwa mota yangu igopuwa ani ndo zvakafanana nepolisi unofanira kuziva kuti kana uchatongofa uchida usingadi chero ukatiza rufu runongokubata chiti harutiziki chero kadii rufu uchafa chete chero kati haudi kuzvifunga unofanira kutozvifunga at some point because uchafa uchida usingadi vanganani vapolisi guys isaitoni
Samantha ndakashamsika chezvo murume mukuru kwaira ndiye ndikati baba tinoda kuzoitirwa GoFundMe ka zvino hatichaitika isi GoFundMe yerufu mazwani unodliwa nembwa futi amboivhaira iwe maya kwasoda kundinetsa iwe unodliwa nembwa guys unodliwa nembwa munawo here mapolisi tionei vane mapolisi guys tionei futi vane mapolisi tionei hanzi I don't have one ndoda kuti ndikujoinisei guys me I have thank you baby girl ndokugona shoko ndokungwara tonguzongoyawo nechema nekuti tikunanga papi toinda kane chitunha asi une zvinhu zvako zvakarongeka kana tazoona kuti harisi kuita coffin tozowedzerawo kuti aiwa todairi asi unenge at least une police hanzi ndinezo uye hanzi ndine great hope good one uye hanzi ndine zororo since 2015 very good ini ndinayo good I have zororo ini ndinayo Tasha Mayben uyakuseri hazvina basa kuti uri ku-UK manzwa vari ku-UK uri ku-Canada uri ku-Australia antika uyakuseri ndikubatsire eni nyika yauri uya ndikubatsire ende vari kudiaspora yakachipa only 13 pounds per month kana kuri kumadolari suti mari $15 I think paita fight pachapa mukuwa muri kwepopota nengadhako paita fight pachapa kana uri kudiaspora handitika 13 pounds mufunge 15 pounds sorted every month iwe nemhuri yako muri 7 papolisi 13 pounds guys uri kudiaspora unobva puwa tiketi rako rekuenda nekudzoka handika rendege woenda nechitunha chesha chiri momo ndege imomo uchisvika kuafrica ko yeshinenge kakumirira anzi ndamona ndikuya kuseri uya kuseri mona inenge yakakumirira yeshi yotakura yobva yanoita funeral yacho nakuzimbabwe zvese tinobva takuitira everything tobva takuitira tinobva takuitira zvese 13 pounds a month 13 pounds a month Sarah cash kana uchida cash let's say iwewe une wakajoina police ngati let's say wakajoina imwe police inonzi power right wajoina yedu ishi paitika dambudziko you decide if you decide kuti power police power funeral services ndo ichakuviga ndoda tikuviga ndika isusu manje tinokupa cash but kana decide kuti isusu kuda kuti isusu tikuviga isusu tinokupa tiketi rako rendege rekuperekedza munhu wako nekudzoka titakura body yacho kubva kuno kwenda naye kumusha kwacho toita funeral yacho yese zvakare kasi kana wada kuti imwe power iyi ikuitire isu chedu kukupa mari chete nori goronga une policy here my sister ku-UK 13 pounds chete zororo 13 pounds mu-UK iwe nevana vako nemhuri yako muri 7 13 pounds ku-South Africa 89 pounds 79 pounds 79 80 pounds nanzi nasera ndibati yekuseri sisera ndibati yekuseri sisera serapi ndibati yekuseri it's very easy you can open iwe unozotumba kwenyu uri breadwinner and unozviziva kuti kanzipeta nhamo ndiwakamirigwa why not sort them out open a police for them uyakuseri nori uyakuseri open a police for unozviziva kuti uri kutonzi ndiwo uri kudiaspora pakanzi sekuru vamedza demon asi kana kuti sekuru vamedza waya kati vamedza toilet ndiwo unofonegwa kunzi sekuru vamedza toilet kunokuvafa usati wafa hauna keshi yaunowana because ndoda kuti uwerenge kuti unoda keshi ipi unobhadhira 13 pounds uchibhadhira 13 pounds iwewo unogona kuti wabhadhira 3 months ka yakutokavhaka pakazipeta dambudziko hazvina basa kuti wabhadhira ma13 matatu less than 50 pounds but vafa utokuendesera bhodhi iyoyo vafa utokupa tiketi rako rendege rekuenda nekudzoka vafa utonokuitira funeral kumusha iwe wabhadhira less than 50 pounds in case paitika nhamo within 3 months vanotongokuitira saka cashback kuti tiketi rendege kuenda kuzimbabwe iwewe imari uri 1 tiketi rechitunha kuti rechitunha chekurendege chiende kuzimbabwe chitunha imari ndakanzwa kuti ma 10,000 pounds
8,000 pounds chituna chete. Saka kuzotiwo tiketi rako rendege iwe rikwenda kudzoka kuzotifinira kumusha. Saka pachida cashback panenge wabhadhira makore mangani. Because kuti ute cash azviti. Vimbai maitanaka uyai vimbai maitanaka uyai kuseri. Uyai kuseri. Uyai kuseri vimbai maitanaka uyai kuseri kubatsire. Ngative practical guys, tive very honest. Anditi kuta kuchituna munhu akanzi afira kuno chete join details njima fana it's me ndiri kujoinisai. Ini ati mwana kuzodhila neni. Pakaita problem ani modzoka pepa ndiri. Ini ndinoda kuti kana chira kujeso no munhu is fine. Ini ukajoina neni. Pakaita dambudziko you come back to me. Ini ndichadzokera kunosova nedambudziko iroro. Pakanzi pashaikwa nhasi panzi pafiwa. Antika unogona kutoudza ini sisimeni ndo zvaitika. Kana usina kupa contact suku. Ini ndotobata kuti ndo zvaitika. Ndiri involved. And then ndotopusha zvinhu kuti tokumbira paperwork itwe fast. Antika ndichoti agent akazvimiririra. Asi ndinoita kuti zvangu zvite nemazvo. And then I make sure I follow kusvikira kuchinzi funeral yapera. Topedzawo. Kune vakamboitikwa neni bvunzai. Vakamboya vakafirwa nehama dzavo chi. Neni ndishobvunza kuti maapapi. Kuri papi pachita bepa ripi? Ndotofona bepa raita here. Do they cover? Yes, they do. Yes, they do. Vanokava. Ndosaka ndiri kuti why not opening a policy for vaunoziva kuti pakanzi pafiwa nhasi vanouya kwauri. Unotoziva kuti kune vanin'ina vangu vasina munyato wekutora nhikikiri vekutora policy. Kuna na amene vabe close relatives zako but havana mapolisi kuti ne vanzvadzi dzapinda mutoriro hadzina kana mapolisi. Iwo munhu akangora don't tell them. Just open this policy for them. Ova edha wobhadhira zvakanyarara. Chinonzi chaitika mangwana unongo instant kuti achaika pakati ndiwe beneficiary handiti. Achaika pakati then ikasara kutongobatwa. Vanongoona zvinhu zvakutoitwa. Whether uri kuno iwe uri kuno kutaura tina handikwanisi kuuya but zvakarongeka zviri kuitwa. Handika then zvakutoita kutoitwa. KuZimbabwe kuidoves inouya kuitira zvese. Inouya kuitira zvese doves kuZimbabwe. As I miss my payment. Yes, as long as you usina kusvisa 60 days tanya enda unobhadhara. Just go and pay. Enda unobhadhara now. Isati yanapsa. Go and pay. Animona. Torerai vadikani hama especially vanhu vari kuAfrica avakoshesi kuti vabhadhare mapolisi avo. Because vanoziva kuti tina sisi vedu vari kudiaspora. Mai vedu vari kudiaspora. Kana pakazipetika chinoitika vanongokavha vanogona kutamba. And iwewe nepride yako kuzoti unzoti kumba kwenyu kwaita hanzvadzi yako yashaika. Handiona konzi hakuna coffin. Rakuenda kunogadzikwa naBruno coffin. Pride yaizokubvumiza nditi. Zvinozongonyadzisa so kuti konzi vanotaka kuti ko serapi aripi hati ndiya kudiaspora here. Haingobudiso wega unoita seunoti igo yako haikubvumiri kuti kumba kwenyu kunozikamwa kuti uriko iwe paunoenda kumba uchienda kuholiday munisana yazokumhorosa achikuigira huku akuigira nzungu vachiti mwana weapa pakudiaspora akauya konzi pashayikwa funeral pashayikwa coffin rakunokokodzwa kumbari hazvibudi. Open a police for them. Uvaitire policy yavo unyara hako. It's cheaper. It's very cheap. It's a new project, that's why it's cheaper so. Uriku Australia ikoko, unongo we are putting in offices everywhere. Muno mu UK offices tavena vari ku London. Tiri busy kusama ma offices ku Birmingham. Anmona, tiri ma offices edu ari ku 8 people. Santico perfumes 8 people less than 100 rand is 79 rand. And my offices edu mu London tavena tukuisa mamwe ku Birmingham. And saka grab the opportunity yekuti right now umanye nevamwe. Kufa uchida usingadi tagara tichangofa chete. Uchida usingadi ichocho ndo chatsingatisi ichocho. Chiro zvikaita sei ndo chatsingatisi. Ndo chatsingatisi. Saka munhu rongeka uri mupenyu. Rongeka ndibate kuseri. Ko kadhi unorwana kuti uri kupi? Vari mu UK akadhi enyu achaprintwa pano. Vari mu UK machine tinawo pano. Kana mabhadhira 3 months enzakwana makadhi munotumirwa from here, from this area, this Liverpool area, this house kwamkoma Gordon ndokunenge kuchigadzirwa makadhi enyu chitumirwa. Vese vari mu UK 3 months zikakwana because tikuverenga kuti vakatanga kujoina mwedzi wa muna June, July, end of August.
makadhi enyu tinenge takuprinta pano muchitumirwa iwo unokwesa mari yako yepostage kadhi rako rouya kadhi rako rotoza uri full member chero usati wave nekadhi raitinawo but musystem yedu urimo une reference number animona kusa tinojoinisa zvakare unongouya kwandiri ini ndingokujoinisa inese meshini uri pano wakauya meshini wakatouya uri panapa uyo rapo chuchu chakati kurei andogona kuchitakura meshini uripo wakatouya vari kusa just visit the nearest branch vari kusa polokwane kune branch kujoburg kune mabranch 2 andika kubramfontein nekurandburg then kwoita kucape town andika kwoita kudurban kwoita kuport elizabeth matauni ese tine maoffices ikoko every town you've got offices saka iwewo kungotsvaga chite pagoogle pako kungoti how much is a family of 3 in UK ndione kwada kuzvilimita kuita 3 shelter is 13 pounds but pa 3 iwe why not put 7 why uchida kusa 3 uchikosa 7 night shelter isaka 7 ndiyo yo 13 pounds per month 13 pounds per month Kempton Park iriko kungoenda pa Google andika waenda pa Google Ruthie hausati wapiwa kadi nani unoenda kunokollecta kadi rako mningina wangu you go and collect your card chiedza jaka zororo pumulani iyo yangu yoyo zororo pumulani ndiyo DAFs zororo pumulani muno UK Canada Australia New Zealand Ghana Nigeria kana wakarogwa nemunigerian isa murume wako ipapo tinoenda naye oga tonoseta mukanda ku Delta State uko atimaona shelter ndibate ku WhatsApp ndikuregister just get hold of me kusel ndobva ndakubatsira kuregister munhu wese ngave nepolicy guys munhu wese ngarongeke makadhi vari mu-UK manje tinotagadzira makadhi enyu tinenge takutumirai makadhi enyu kunzvimbo dzamuri dzakasiyana siyana tichagadzira makadhi enyu tokutumirai makadhi enyu vese tichapiwa list sheet remasta ese nemanhikirika toanonza pano ouya ne last payment yawakaita toona sure kuti wane 3 months and then we send your card period maoffices mamwe manyuwan are coming very soon kuBirmingham main branch redu ratoripo kudhara kuLondon hanimona ritoripo kudhara kuLondon saka greba emukana uyu 13 pounds yakachipa andika hands even me alright maybe kana watumira message yako after the live ndichaiona hazvina basa kuti uri kupi andika hazvina basa kuti uri kupi tinokuitira tinongokujoisa tinokuitira andika saka usavhunduke tinenge tiripo esi chiedza mufana wangu rise animona tinenge tiripo saka itai sekudaro Gilta ndizvatiri kutaura kuti kuCape Town makadhi akatozara kadhi atomboiti 5 minutes ukati musoro unopinda mutown woenda pamaoffices ezororo African country yese sibongile tinotoita African country yese tine license African country yese tine license kwa African tinotoenda kutapinda futi nekuno kuma European tave nayo futi saka kwese handi zvinhu zviri systematic zviri musystem guys it's just automatic ukanzi washaika nasikangosenda wako it's automatic kuti munhu akajoina ari kwakati takutogoda madetails next of kin wakutotipa information yatikuda takutotanga kugadzira paperwork yako titore body kwainenge iri zvese zvirimo musystem zvese zvinenge zvirimo musystem andika go pa any zororo unopindwa kadha kwarakamira ndaizotora kadhi rangu remember chero usina kungosvika kunonzi ndiwani sera kurobva rabuda nesenemu neadress ndiwe here kadhi rako rotopindwa kadhi rako wotopiwa wotoenda nekadhi rako zvadopera wotoenda nekadhi rako ani muri kunzwa saka kandai uyai kuseri ingoti SIS MELLY policy nekwauri tojoinisa napolisi vainadzo kana uine yekudhara aiwa pakanaka chose I need to rejoin here in UK yes chiedza unouya kuseri uya ndikuite rejoin again and now that you are now in UK it's only 13 pounds inongodiwa
the more you need it, because you are in UK now. South Africa kwaive padhuze kuti vanogona kutengesa mombe yavo ukauya ukatogwa, but ku-UK kwavave kuya manje mombe inokwana here. Kutumira bhodhi kuenda kuZimbabwe kuri kunzi 8,000 kana 10,000. Kumari kuisa bhodhi kuZimbabwe iri yega, kutumira bhodhi like yega. Mari figure yako ma 8 to 10. You see? Sa 8 to 10,000. Saka matishete masponsor makaisa mfano katishete sponsor. Yango. Iri dziri kumapses utuma imaya nochwa. Adzishai. Titi mu closet make pasa. Mufana kutengesa masola ka. Anti maswona. So, as I need to do, yes, join I. And the guys also, musakangane kumba direct t-shirts just start from Soroko. The guy vanotora. Antika kumba direct irikuisa masola padzimba. Magetsi ngwe ngacheni. Muchema takuna magetsi shakuna magetsi vanayo kusira magetsi. Kana uri mu UK kwapedza kuvaka imba yako, vari kuisira vanokusira magetsi iwa ubhadhari cash. Unobhadhara mbijana. Uri kunoko. Less than 50 pounds per mwedzi. Asi magetsi kumusha kwari kungenga esola. Anenge achingenga magetsi esolar. You don't even need to pay, because it's solar like iwo chibhadhara ko mbijana kunoko. Uchibhadhara mbijana. Asi magetsi unawo. Zvakudependa newe kuti unoda solar inosumudza chi. Kune inosumudza zvese kubva kuma electric fence, yosumudza mafiriji, yosumudza mapampu, yosumudza zvese. Unongochowekegwa kuti pamwe dzinobhadhara mari. Kwete kuti unoti toda maybe ma appliances emba chete. Anomona andida angugisa. Ndoda kugisa mvura intonhora, unongovigwa zvinoenderana nazvo nemari iyoyo. Kana toti ndoda ine giza chete, ine mastofu nemafiriji, andika nezvimwe zvese, bvisai electric fence, bvisai zvefence, vanongokavha yose mari yako chete. Saka magetsi kuvanhu andika nekumba direct. Motozoita zvakare pfeka. Papfeka apa guys, vanhu vakawanda vane team hanzi isiti 1% or it's 10%. It's 1% ana sivanda discount yako iyoyo. It's 1%. Vane masola because dhiri ravo kwandiri it's very reasonable. So vakaita percentage yemari yakawanda, ndofunga maprofit azobuda because dhiri ravo reasonable. Imagine ukubhadhara 50 pounds sha, but kumbo kuwana vasi kunetseka namagetsi. To me I mean zvino make sense. And one kanzi ku SA asitwaita here. Ku SA vane company, and I need to verify about SA tivatanga kuita here. I need to verify about SA tivatanga kutoita here. But kuno kundokwa ndikuzoka kunyatsoita, because their offices are here. Then we figure direct guys, vanoda kugadzirwa matela made t-shirts anenge ane master enyu, vane matime ebhora yaya, kune vakawanda vane matime ebhora kuAfrica, vane matime ebhora kuAfrica vanawo avari kuda kuti mite uniform and what not. Antika feka direct, feka ndoye inokuitirawo zvese, inokuitira izvese feka. Antika inokugadzirira ma-t-shirts ese, kauchida ma-sports, ma-hat, kauchida chi zvaunoda original quality, vachikunyorera zvaunoda. Takati tikuda kanzi machembere manyama. Tikuda kanzi machembere manyama. Kambani inoita zvemagetsi inonzi ndemasola, inonzi Kumba Direct. Right. Saka ngatimanyeni Kumba nai Kumba Direct t-shirt zvainenge diki nayo iwe. T-shirt zvainenge diki nai Kumba Direct. Right. T-shirt diki. Vakadiki. Batongobatidzira. Tangombatidzira kuti zviite guys. Tangombatidzira kuti zviite. Unoona Kumba Direct. Saka kune feka, kune Kumba Direct. Ukaenda kufeka unongono code ESMD. Antika ukaenda kufeka direct unongono SIS MELLY diaries. Antimaona unopiwa code 10% discount. Yakufeka is 10% discount. Ndo code yekutengesa and then shotanga. Makamba naye ari muno mu UK, VT Black. Feka iri ku Netherlands. Feka is in Netherlands, but Kumba Direct it's here in UK. It's here. Saka kana wine company yako, tikuda kuti goenda kanzi machembere manyama ndo tikuda inoita regalia yemuno mu UK. Antika ndo regalia yemuno mu UK yatinenge takupfeka kana kuti diaspora ndiwe ku Africa vane awaya ane mitupo yavo kumasure still yemuno inogona kunzi machembere manyama kusasita mutupo. Antika yoita SMD. Animaona just like that. Kana takutoa tuma function tinenge takuchita tuma function every summer tunoita tuma function twedu guys. Ndoda matichese SCCC aiwa isusu pana patina matichese SCCC unogona kuenda ku party vanogona kunge vanawo isati
ati tengesi chinhu cheani part pano tinongotaura zviri kuitika kuzhoku zvatenge tichiona anditika tinongotaura zvatenge tichiona zviri kuitika kunzoko kwanzi kopa police muntu ndikoza next of kin inoita 1 Monica awisema next of kin akawanda you put 1 next of kin ati ndizvo ndingazvida muchinja womuchinja ukaita 2 ma next of kin kana 3 ma next of kin paita mari paita anything yakutowaura kuzigwa mari inopi 1 ivanogwirana kavari 3 hanzi matove team chando team everywhere ndiri team everywhere but masama ikaga tinenge takuita mafunction edu madairies chekumirira hapana tomiririre inga SA munenge muchingoita izvo zvidebheni vhiki rinouya debheni inenge yakati yakananga kunhikiri kubhoti cruise ndoko vanenge vari debheni inabhoti cruise patotosvika kuSouth Africa ipapatosatogadzira rimwe zefunction redu remadhaiari ratenge tinaro kuno kuUK musama kwaitwawo function hapana chakaipa it's just meeting and greeting and enjoying and kubudisa stress ani mazviona so kana uine company yako irimo muUK munomu and you want to advertise nesu you are one of us you want to partner nesu please feel free to come uyai timhanye nechinhu chigwine musakanganwe guys kuti musi wa26 anditika vanhu vanenge vari kuAfrifest guys tinenge tiri kuAfrifest kuLeicester kunenge kuchiuya vana Japraiser Wingy D I love Gafa guys Gafa Wingy D Bambo Duterere Soma Mutukudzi Trevor Dongo Makadzi aiwa the etc andimona tinenge tiriko ikoko saka musa 26 guys tinenge takazara tiripo ipapo right musa 26 uyu takataura pano tikaona namadhairies kuti ngatiitei table yedu pakona tinenge tine matable edu atinenge takagara takaungana semadhairies tichitamba pamwe chete so that umwe wedu akatsikwa nemistake atakatsika munhu nemistake akada kuti aroho isu tinopindira hani mazvona saka tichida kuti tinge takaungana tiri tega patinenge takaisa tiri pasi kona redu tichinjoya tichifara so musi wacho iwoyo tinenge tine table zvakare anditika tinenge tine table zvakare yekuti tise tinenge tichienda kunotenga chikafu she is one of us so we support our own people guys we support our own people hatigoni kuenda kunosapota munhu asiri munhu wedu tinotaura zvewomen empowerment panapa tinotaura zvekusapotana pano handimona tichienda takadaro saka tinenge tine kwatinotenga tine umwe wedu guys vanesa kuenda kuAfrifest guys antika tine Heart of Africa antika foods Heart of Africa foods guys tonosapota mumwe wedu ipapo guys she's trying to earn a living we go there in numbers and we go and support antika Heart of Africa this is the logo I think you can see Heart of Africa zvandichaita musi wachona ndichatinda kurumidza kusvika ndoenda pastand yedu iyoyo ndonotanga kunoita malive ndiripo antika muchiona kuti ndepapi panobikwa chikafu chakanaka guys you can pre-order your food kana uchida you can pre-order your food kuti inini kuda chakati nechakati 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 antika they'll fix everything for you antika chikafu chavo chakanaka zvokuti very smart and everything so tinenge tiripo madrinks edu tonotenga ipapo chikafu chedu tinosapota umwe wedu ndoinonzi women empowerment guys ndoinonzi women empowerment antika hapana zvese tinotenga uko asi tine umwe wedu one of us iyo kuti tipakanzi parwara anobudisa 10 pounds yake achitibatsirai munhu ushu ari kuitawo business panzvimbo then tojamba tuti hatindi to guys atidaro isusu remember we represent love we represent unity and we represent kusimudzirana uplifting one another so musi wacho chikafu chinenge chiripo vanenge vane vhoroso vanenge vaine beefu vanenge vaine maribs vanenge vaine steak vanenge vaine zvakasiyana siyana so come on guys kukudla uku ndokwedu kufudhukirimi uku kufudhukirimi tatamba taneta tomboenda kunoti dlei todzoka tokondina kufara tichimwa doro notaunga mudoro kaisina kudya hazviiti antika saka right regai ndimboona kuti vangani guys apa vari kuuya kuAfrifest how many are you guys vari kuuya kuAfrifest how many are you vachange varipo kana matickets eAfrifest akwira but ukauya kuzotenga kwandiri matickets ndichiri kukupai ine same price matickets akwira eAfrifest but if you come to me ndinokupa matickets neprice iyoyo 60 pounds iyoyo yakagara yakaiswa kudhara before matickets akwira vana vanga rubhadha ma25 anditi ndokukupa nemaprizes iwayo because iko zvino nedemand yematickets akwira via akusina ordinary yaya hanzi USA ndibate kuseri tsitsi ndibate kuseri unokontinua bhadhara uri kuUSA ikoko ndibate kuseri ndokubatsira hanimona
unongondibata kuseri kuti ndikuda matickets 60 pounds yoyo evana yoyo same price. Okay, hi yezi mushe kanjani ndiri boy zvangu not yet. Ndiri palive ndakangoti kufanira zvati kusara palive. Alright, ndikufanira pedza. Alright. Anmona. So vangani vari kuenda guys kuAfrifest. Let's see those who are going to Afrifest. How many are going to Afrifest? Tiri vangani vanenge varipo? Tiri vangani vanenge varipo? Hands WhatsApp. What is your WhatsApp number? Yo, shout out on WhatsApp number yangu. Oh man. How do I imagine do it I say? Guys, ndokupira umupe wamwe number yangu guys. Vanhu vari kubvunza WhatsApp number yangu comment section. Can you please WhatsApp number yangu iyi. Anzi Natanda, I'll be there for Afrifest. Yes, can't wait to see you Tandilili. Can't wait to see you. Number iyo ndaisa guys. Number hapo ndaisa. Number ndaisa guys. Number ndaisa. Number yangu issue. Thank you Tinashe. Number yangu ndaisa guys. Number yangu ndaisa ye WhatsApp. Number yangu ye WhatsApp ndaisa guys. Kana shida ma tickets ne price yagara iripo ma tickets. If you buy from me, I'll give you the same price yakatangwa nayo. But ukazouya ukaenda kunotenga direct ku Y2K ma tickets akakwira muzvizive izvozvo. Asi tayo ku 75 pounds. Anenge ave ku 75 pounds. Saka ukatenga kwandiri unenge wa saver, unenge wabvisa 15 pounds. Right? Unenge wabvisa 15 pounds. Right. Tapedza ipapo. Hende imunya yedu yanasi guys. Hande imunya yedu yanasi namba ndasiya dziripo. Takati kune vana nezuro after tataura nevana and it showed kuti vana vakawanda, people like vakawanda sometimes tinovharira panze. We don't get to understand what is going on in their lives. Vane ma problems. So ndangoti nasi ite venting Friday. Anmona ite venting Friday. A healing Friday whereby whoever anichiri kumunetsa antika usanyara. I always say this to you guys. Ukanyara vanhu. Do you have weeks in UK? Yes, Tinashe, I have weeks in UK. Nditori nedzakareba dzinodiwa nevasikana venyu dzakareba dzekumagaridzi. Ndinadzo 100% Brazilian. Ndinawo mawigi. Andichika I have mawigi ndinawo. Uyai mutenge mawigi ndinawo. Mafuta zvese ndinazvo. Uyai mutenge. Antika ndinazvo. Right. So atiri kuvharira vana panze. Nhasi tatingaite healing Friday. Venting Friday. Ukanyara. Ina handina kana denga kana genera ndogona kuisa. Ini ukanyara ndingambozivi what you are going through. Atifemberi kuti uri kusangana nechinga mupenyu wako. Munozati mire muno mambo kana muri vanhu vepa diaries. How many times have you seen muna chingofona old zvake? Kungofona just like other people. And the destiny helper yake inenge iri comment section. The moment she calls in, munoti mwana yari kupinda mubatsira. Atobatsikwa, batsirika. Hana kutasa angasandozira kubatsirika. Problem yamunoita kuti mugara muchingoramba kusabatsirwa inyaya kuti munochika tonyara vanhu. Anoziva kuti ndini. Vanoziva kuti ndiwe vakambokubatsira nei. Wakambobatsirwa nei naningi. Kunzwa kuti vanhu vanongotaura. Whether kuti chakanaka vanongotaura. Whether una chawaita chakanaka vanongotaura. Ma destiny helpers most of the times anenge ari pano. But muri kumiswa nema blessings. Nenyaya yekuti ndinonyara vanhu. Vanozondiwa voice rangu kuti ndini. Mucharamba muchingonyara. Muchingoona vamwe zvichingoita muchingonyara. Muchingozvivharidzira mega ma destiny helpers enyu. Right. Saka nhasi tikuda kuvhura. I don't care kuti ukusangana nechi chauri kushungurudza ichocho. Ndo chaunofona uchitaura. Icho chiri kukushungurudza ichocho. Ndo chaunofona uchitaura. Comment section. Akaropa ndina my beach era ndina akasona. Comment section. Please ndokumbira kuti mubehave. Ndokumbira kuti mubehave. Atisi kuda judgment. Don't judge whoever ataudza story yake. Do not judge. And ndokumbira kuti admin team munge muri mu comment section.
You see any judgment, any nasty comment, can you please mute that person and delete the comment? Please. I want people kuti vasununguke, vataure zvavari kuda, vakasununguka, pasina judgment, ndochika kutukwa, ndochika kujudgewa, ndochika kudai. Because sometimes comment sections zvatinotaura munhu akadzokera nenga ma-comments anopera chido. Andimazvona. Saka ngatitei sevanhu vakuru. Right. Ndavhurira ma-line, guys. Ndavhurira ma-line. If you are there and you want to share something, you want to ask something, you want to come and tell us exactly chikukubata right now, please share Kumba Direct. You come to my WhatsApp, I'll give you the numbers. Chennai Chipuganda. No numbers Kumba Direct. And you call WhatsApp. So, chifonai guys, fonai tinzwe. Chi chikukutambudza. What's going on? Chi chawakavhara muchifo chekuti you feel kuti you are hopeless. You are helpless. How shall I see what waiter say? Chi chikuitika. What's going on? Don't worry, Melody, you can repeat, but tanga left chango tanga, isho shimanji kupinda pachirongwa, antiga. So, vanoda kufona, please, can you call in teams kuti chichi kuitika, what's going on, chichi kunetai, murubatikana nechi. Atunabasa kuti ichi, kuti nyaya ichi. Iyoyo iri kukunetsa iyoyo kuti tusabate iyoyo. Ikuti tutadza kudya iyoyo. Ndo stress yacho, ndo depression yacho. What are you going through? Okay, hanzi ndikuzwa kure kugona vako Prophet Josie. Okay, that's good. For night. Cynthia, I'm okay. How are you? Queen, really saying. Guys, ndikakupai 5 minutes and you don't call in, ndakutochinja topic. I'm changing the topic, and that's the topic. You don't come back and say zvakazodai. Kwauya kutala kuenda mubhawa. Papa nenamba irigara zviya. Wekuti ndiri kutsvaga vanhu vekubhawa, handina kuwana namba dziri kupi. Hanzi ndiri kuda COS. Uri kuudza mucomment section imo mutakudzwa. Vaudze ikoko saka. Vaudze ikoko. Situkuti fonai. You are kunyora mucomment section. Hello. SIS MELLY. Mushe kuti sei? Tambuti sifani zveni kufona katakamira vane dzimwe nyaya dzakadai. Handingati hangu zvinhu zvinonetsa kana kuti zvinhu zvakadika. But toda kuti ningotaura zvinhu zvinongoti bate-batewo vamwe. Vamwe vanonyora kutaura, vamwe vanonyora kudika. Especially ava vanhu vanogara kuCape Town, ini unogara ikoko. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vanongodzikisira Cape Town yedu, especially vanhukadzi. Kunzwa madanana nemunhu ari Cape Town, Cape Town yakadzara mahure, Cape Town yakazara zvinhu, Cape Town yakazodai. Saka vanhu torega kunyengwa here rinobva kuCape Town. Takadaro asi takateerera nyengwa yenyu. Vanhu vanosvora Cape Town venduwe, even vana madhudhu acho anodzikama akavhunzwa kuti saka unogara kupi? Ukati unogara kuCape Town. Yatova hondo. Iyo madhudhu. Kuzvisisiki. Madhudhu. Aya vanadhaya. Saka ameno nelimbokutsiwa vanhu vedu vati vanzwire Cape Town tsitsi. Vanhu inotoda vari decent. Of course yavo vamwewo vakango vanozvita musikanzwa variko hatingambozvirambi. Asi havasiwo
mazaya akashata anenge ari mubhasiketi. Ndizvozvo. Mamwe mazaya anenge achipfeka hiti. Ndizvozvo. Problem yakati Cape Town ndeyekuti papa ndima katanga ndima pane munhu wakaimba song yekuti Cape Town kunoitwa lula king of kune inyike inzvimbo yemujolo. Saka vanhu ndopatakangobatiira kuti Cape Town is the city of reggae. Hai, uye aitotsvagawo zvemari. Anganika aitotsvaga ibhizinesi saka anotongoimba zvinoda kurwa nemunhu wese. Saka munhu akatongonzwa izvozvo zvinenge zvato vanhu vakutotora sechokwadi. Saka madhudhu ari kutokurambirai kuti munogara Cape Town. SIS MELLY. Zvakaoma kani. Vanenge vachagoda papi panenge pakaipa. Saka vanhu vanongosvorawo havo but havasiwo sevanhu vanenge vari bad. Some people are very nice people zvokutoti even mukasangana navo apa munoshamisika kutoti izvo. Saka are you marketing yourself, my sister? Are you marketing yourself kuti mukutsvaga dhudhu imi? I'm not agreeing or disagreeing. I'm not denying. That are you marketing yourself? Mukanyara mugwazi. Are you marketing yourself kuti I'm a good person? I'm from Cape Town. Ndinogara Cape Town but ndiri munhu kwaye asi ndikuda dhudhu. I could say that. Okay. So uyu ari kutsvaga dhudhu, guys. Ari Cape Town. Ari kuti I'm a good person, right? Don't judge me. Muchidisa umbrella muchitira munoziva nekunzi Cape Town ndeye mujolo. Ini ndiri Cape Town but handisi munhu wemusikawa. Ndiri munhu kwaye vakomana vari kundirambira vakangonzwa kuti ndogara Cape Town vanotanga kundiramba. Handika une makore mangani? 37. Saka ari kuti ndire 37 years. 37 years. Ari kuda kana uripo dhudhu. Antika riri ku Cape Town kana kuti risiri ku Cape Town riri kuda baby. 37 ye mukadzi aripo. Antika haana musikanzwa. Munhu ari munhu kwaye. Antika saka ari kudawo munhu wekudanana naye. Anorwadziwa pano zvachinzi vanhu veCape Town nokuti iye haiti musikanzwa. Ndizvozvo chaizvo amanatsokutsana ndangoti ndifanire kutaura hedu izvozvo takamirawo vamwe vane dzimwewo nyaya because life ingatoendera mberi pasina vafona saka tangoti tifanire kungovhura live tichingodai but handizvozvo zvanganichi. Aiwa pakanaka chose pakanaka. Thank you my sister. Iri boss SIS MELLY. Right. Aiwa ndati musatukirire musakomende zviri nasty palive yedu padindingira relive yedu. Handiti iyi yakutaura wei aiwa zvinokomentiwawo izvi nokuti unongokomentawo vanhu unongokomentawo. Right, gaiti richene kola uya ngachifona. Hello, Vending Friday, how are you? Rosary pamwoyo pangu nezvekuti yamotengesa mamwe maperfume saka murongo wangu akazviona akati kunohodha vanhu ava ndokukambani kwandinoshanda. Ndinobva nditira kuti ndizvibikire ndega ndichizvigadzira maperfume ndakugadzira ndega but now ndomutengesera under Centcom but aone brand rangu. Saka zvinonesa kuti ndakagadzira maperfume last weekend hapana kana munhu waina ari kuya kutenga like ndakuda kuto give up so ndavhura brand racho. My dear, chinonzi chinhu kuti chizosvika pakusimuka, you fight for it. Hazvide kuti ukavhura business nhasi unogiva in nokuti vanhu havasi kutenga unoramba uchipusha. Marketing is very important when it comes to business. Zvokuti hanzi business rinozvitengesa rega, no, unotsvaga vamwe vanhu. Ndotsvaga uchiona kuti munoenda kune vanhu vanomaketa, you pay them money because kumaketa kwanoita kuchaunzwawo makastoma. Handiona. So ukada kuti une 1 week watanga kuita zvebrand racho iroro wakuti kwanza hakuna munhu ambotenga, are you marketing enough? Mari yacho ndeyasati ndatina. Saka how do you expect kuti wosimuke? Marketa wega. And what try? Saka ndizvozvo usavhari kambani ramba uchitry. Okay, neni vandamaketa kuti ndinohodhesa. Unohodhesa chiyo maperfume wayo? Isatika kwani ndinohodhesa maperfume unohodhesa mari? Ndinohodhesa maperfume acho andinogadzira vachizotengesa. Unohodhesa mari maperfume ayo? Ne-80 munhu anotengesa kubva pa200 150 ne170. Ewa zvakanaka. Ava vati vanohodhesa maperfume
maperfume avo avari kubika vega brand. Saka kwanzi tiri kudawo support yenyu, vari kudawo support. Muri kuCape Town? Pretoria. Handisi maona. Saka zvaunoita iwewe manje kubva izvozvi right now rega ndikudzidzise marketing technique. Kune vanonzi Prophet Jose vaya handisi vari kunhikire kuJoburg izvo so Camden bake. Unoenda nemasempulu ako handika uchispraya vanhu nemamwe mubhegi ekutengesa. Vanhu vachinzwa sample yako nokuti ukatengesa perfume nasingazivi inospraya sei, inoita sei, inogona kunetsa. Panda sample, you go pese pakaungana vanhu. Unoenda pese pakaungana vanhu. Uchinodira perfume yako, uchinodira perfume yako achinzwa kuti zvinofamba sei. That's how you grow. Then you over whatever kuti ndikutengesa da kutenga i11 vamubva vatenga vanda kuorder akaona ichiita achibvunzwa kuti perfume yakaisa ndeipi anopesera kuya kwauri kuzoorder. Ende zvakare kana ukaita mari itatuma business card. Kadzama business card akachipa ku South Africa kuita business card. Waita business card ako 1000 kana kutenga ne 500 chauchau. Pese paunofamba uchienda uchidira perfume uchisiya business card. Wawapa spray business card. You never know mangana anogona kuzoita business roll. Saka vari Cape Town guys, support a sister ari kugadzira maperfume ku Pretoria, ari kugadzira maperfume ku Pretoria. Musupport iwo mumubate. I think saka achapinda ndamona mucomment section imomo. Saka achapinda achinyora mucomment section sarake vanoda kubata mobata. Vari kuda maside aso vaya test the perfume first. Kuti waisa inopera nguva yakareba zvakadini, inokodzera here price yataurwa, handika inonhuhwirira sei. Because kune dzimwe dzekuti like inini I don't use any perfume. Handishandise maperfume, especially maperfume amunoti ari strong. I don't use that because ndichiri kutospraya kudai so ikangoenda kumino kwangu chete kudai so ndatobloka mino. Saka ndinotora maperfume andinoshandisa ari very light. Hanomaona kana roll-on chechai hanomaona ndogona chisa roll-on ndikatoenda. Kana kusatoisa perfume kungozora malotion yangu yakanaka ndotoenda because perfume inondibloka mino. Hanomaona so ndinoisa perfume pressure zvazviya but ndinogona kutoshungurudzika neperfume yezvo kutodaro. And then pakugadzirwa kwemaperfume papapa uchaona wega kuti perfume yakasimba zvakadini, iright zvakadini. Then you can also start marketing. Inogona kuti side hustle yako. Ndizvandiri kureva kuti iwo unogona kuti ari strong but kune vanhu vachira kubika kushandisa maperfume avo zvinenge zvakatosiyana. Iwo let people tell you the truth about your perfumes. Anditika it's okay yes kumarketa brand yako but kana vazotenga papaya allow them to give you feedback kuti perfume yako shairi strong kana kuti perfume yenyu hailaste, so that you know what to do kuti ilaste. Okay. Anditika alright iri bomb nini right. Ngati musapotewo guys, andisa perfume yake please support her, musapote right. Right. Varipera mwada kufona guys kana tichinje topic. Varipera mwada kufona tichinje topic. Varipera kufona right. Ndakuchinja topic. And ndachinja topic please don't ever call in chiti ndauya ndati ndine problem yangu kundinetsawo. Don't, because chakukata mozotirafu. Ndakupai mukana, ndakuvhurirai because nezuro maita kunge mune zvakanetsa zvakawanda zviri ku inini ndotengesa SIS MELLY. Alright. Maita kunge mune zvakawanda zviri kunetsai and we don't give you enough time yekuti mutaure. Handimaona but ndaona kuti munenge munoda attention. Saka attention ndataya kukupai tikaona kuti hamusi kuida attention yachona. Saka let's move on. Handei. Vana vatete vaya vakataurwa nzimvenge no. Vana vatete vakataurwa. Vana vatete kwai vanetsa mumarokesheni mudzimbabwe. Kana munhu achinge aroorwa akanosangana navatete zvikuru sei vamuvana vakabvawo kwavo returned soldier rinenge riri payadhi rakagara pamba kazhinji kacho rinenge riri favorite yamai kana paina vamweni. Saka kana wazoroorwayo ukanosvika pamba apa vatete vanenge vada kutonga ndivanenge vada kuzomotokudza zvokutoita tokudzira kuti pane pamba pedu pano. Chero ukaita kumba kwenyu teteyo kune vatete vanotouya kuovhura firiji totaura kuti kana usingashandi unenge utori pataiti because vanenge vachitaura kuti aiwaka imba papa pabhudhi wangu panapa handizi kuti imba inowakwa nabhudhi vari vegere pasina mukadzi. Animaona hatizivi kuti imba inowakwa nabhudhi here pasina mukadzi. Saka toda kumbotaurana asi nyaya navatete nevaroora. Handitika iwo wakaroorwa vatete vako kune nyaya dziri kuitika vamwe vakatorambwa. Handitika nenyaya dzanavatete idzi vatete vapindira
And you want to share your story with us, number yakapinwa. The number is pinned. Call in and tell us your story about vatete. Nokuti ma 10 soldiers anonetsa. Vanototonga kwete zvokutamba. Vanokangana kuziva kuti iye vana vatete ava naivo chete ovaroora vekumwe. Hello? Hello? Hi? Ndiri right kuri sei? Takateerera. Hello? Are you okay? Yui. Nei masivanda pai mwanangu. Masivanda yui. Komendi yako. Unoziva here kuti potential husband yako inogona kudaro iri pano. Kana potential hama dzemurume dzinoona comment. Unoirambigwa one of the days comment yoi. Okay, haichapindi. I think inogona kuita network kana kuti magetsi. I think network kana kuti magetsi. I think network kana kuti magetsi. Aitika. And this is, but she sounded not okay though. I mean, achafona back. Right. Tutara nyaya na vatete. Anditika. Vana vatete vanokangana kuzoti na ivo kazhinji kacho kana atori returned anenge akutopedzera shungu dzeko akarambwa pambapa. So imimi varume munoziva here kuti vakadzi venyu vari kufushona hanzvadzi dzenyu. How do you handle mukadzi wako achiuya kwauri? Vamwe vachona vakadzi vana sise kutonyeya vanoda kutonyeya muroora nemurume wachona. Murume haazobvumi zvake. Anomaona vanenge vada kutonyeya. Ende kazhinji kacho varume munozvitendera. Varume munotozvitendera totete vauye vataure nezvakaipa musoro pemukadzi wako. Wotonyeya mukadzi wako navatete. Muno unoda vatete vanenge vachitotonga. Zviri fair here guys. Toti vatete vanetsa kudai tingadii navo guys. Vatete vane mhosva kurova here guys. Because unombofunga kuti ndinyatsovakinditsa kuti zviite fair. Anomaona tikarova vangaita problem here vatete. Because vanenge vane kakudherera so vana vatete kavanako so. Kakudherera kavanenge vainako so vana vatete. Andimaona. Vane kakudherera kavanenge vainako. Andimaona. So varipo here vanosangana nazvo zvanzi zvinoda une ghost because pakaipa. No, you can call. Andikafona unogona kufona unofona neWhatsApp. Saka anozoziva kuti ndiwafona ndiani. Anozoziva kuti wafona ndiani. Kuti ufone iwe uye utiudze kuti kwenyu navatete vako zvakamira zvakafamba zvakadai so chii chakaitika zviri kufamba sei. Hello. Hello. Yes, good to say. What is it, Simon? Ndiri bo. Ndiri right down. Ini ndakutoda kutaura panyaya yamatete apa because ameno pamwe sisi wangu anondinzwa voice ameno kana ukandinzwa but ndautaurawo panapa nemuroora wangu muroora wedu ka chiri ane munhu ari right iye haatotauri saka ndatondimutaurire but sisi wangu wakazvinzwa I don't care. Pamba pedu ka tiri ma10 takadzoka tiri 3 but zvatiri 3 pa2 apa vari but pane vamwe sisi vangu nyanya
muroora wedu simeli mugari right haana problem hadi kunyeperera munhu wenyama anotadzawo zvimwe but excellent munhu anoita zvakanaka but sisi wangu vamwe avakava tiri mariteni but inini handisi panzvimbo kuti mumwe wangu hasi panzvimbo kuti ivo varipo panzvimbo haa vanoshungurudza muroora kutaura chokwadi apa ndo vahomba hatina anything chatinotaura tikataura vanotishungurudzawo futi vane makore mangani sisa kana vakandinzwa hamene havo but vanoshungurudza muroora teni wedu muhomboni maitei okay vanomuita sei okay abvaenda right hanzi pacomment section apa pana tete returned soldier vari kushungurudza muroora kumba hanzi I don't care nemunin'ina wasisi chero mukanzwa voice rangu hanzi tete manetsa muri kushungurudza muroora munhu ari right anotadzawo sekutadza kwakatoita tese but muri returned apa ndimi mukuru saka hamudi kuudzwa chinhu nenyaya yekuti munosviti ndimi mukuru right comment section ndisati ndafonera mamakolas ari kufona apa kune vamwe ari kufona apa ndoda kumbovhurira mimi muye mutauri navatete apa ndoda kumbovhurira hanzi vari pakati pedu vanenge vari pakati pedu handitika saka ndokumbira comment section please can you please call in and advise tete ava vari kunetsa ava tete vari kunetsa muroora ava can you please call in and advise vana tete ava vari kunetsa muroora fonai tinzwe comment section I trust you on this one antika tozongoitawo maclosing remarks anti but imi matanga kutaura uyai mutaura natete ava animaona tinzwewo kuti zvakamira sei pana tete ava hello sisi Melly masara sei mushe kanjani ndiri right handisoti mukunatso kundinzwa here zvakanaka loud and clear alright maita basa inangu nhau yangu yakangosanganawo pakuti pane zvimwe zvaunosangana nazvo mukukura sepautererawo nokuzoroorwa nokuzosangana nezvimwe zvaunosangana nazvo zvichingodaro handisoti zitokei nditaura kubva pakutanga kwokukura kwangu alright taura hako guys musakanganira tete kana apedza kola toda kudzoka kuna vatete toda kutombofamba nevatete ava zvokutodaro saka regai timbotangawo nakola afona nenyaya yake then tozodzoka kuna vatete musakangani vatete ava nokuti kwai vanotori pano mumwe wedu saka ngaatotsiurwa enderera mberi kola alright mbabe takazvarwa 3-2 ini nasisi vangu vana vangu vakabva vashaika ndine 2 years kureva kuti inini handitovazivi ndakabva ndarerwa namai vamai baba vakaramwa kutichengeta saka kukura kwese kwatakangoita ndofunga sisi ndakaparadzana navo vava form 2 vakunochengetwa nevamwe maikuru ndichingoraramawo nambuya vangu saka tairarama zvesvo kuti mbuya vangu vaibika doro ndorandairarama navo vachitengesa vachinendesa zvikuru vachidini ndomararamiro andakaita ndichitoka napambedu paine mubhanana nemuafro ndoenda ndichingonotengesa kuti tikwanise kuwana shuka nei ndichiita maricho sezvo mbuya vangu havasina vana vakawanda vavachingova nevana vavo 3 ndobva mumwe vashaika mai vangu vakashaika vantovazivi munin'ina wamai ndo vakaroorwa padhuze saka after ndakurawo ngandazoroorwawo ndikatoroorwawo dhuze nekwandaipumba kwediko kwataigara ndaroorwa kudaro ini somunhu anga akakura kutimusiwa kuti upenyu hunorwadza sei kana usina chauinacho ndaiva munhu wekuti ndaishanda chero ndikanzi magrowth pen kwandaigara ikoko chero ndikanzi mt wachiri ndaingoita zvese ndichipa pamusoro svika ndakwanisa kutenga kakuti kamushini kobika machips ndichiita zvese izvozvo saka ndakazosvika pangu yekuti ndaikwanisa kuita hangu zvokuodha ndichitengesa saka zvezvi kuti kwandandakaroorwa its like vanakomana nevanakadzi vavo vanongogara kumusha muchimirira zvemaslipas zvamunenge muchipiwa nanatete hadzvanzi dzevarume nokuti hadzvanzi dzevarume vese family yacho ifamily yakakura but vanhu vaivo kuti vanasikana vanowanikwa nevarume vanenge vaine upenyu hwepamusoro vazhinji vacho vanenge vachitova vanoenda kuchechi but vanakomana vanenge vachingova zvidhakwa life style chinzi ngaiti yemumusha so inini semunhu anga akaziva upenyu hwekuti hwaindiremera uchindirwadza ndanga ndisingadi kuti vana vangu vararame upenyu futi hwandakadi hwandakararama ndakatanga
ndakangotengesa ndichita zvizvandaitana ndichuze kuti chero ndikadzi basa ripi. Saka zvinhu zvatofamba zviri kuti ndakasvika pakutotenga mawelding machines okuti murume aite zvesaita zvewelding arege basa raaita nokuti anga asingaoni mari yakawanda. Saka pakatangomba kutaurwa kuti hama dzemurume dzaiti nganitofanira kuva ndogara kumusha. Pakatanga kuita maconflict okuti tasingachanzwisisani zvakanaka. Ndangowa munhu wekuita zoti ndiri munhu kwavari think vaiona senge ndiri munhu kuita zvevarume. But inini murume wangu aiziva kuti if I was going ndaishandisa foni yake. When it comes to business number ndaipa yake ndo yaicommunicatwa nayo kusvikira it's like papa kutoza kuti ita sokutoti papa kupota ndichomborwiswa nezvunhu kuti tongosangana nedream zviya ndisidzikwa ndichivisa murume vachisangana naizvozvo vabereki vake vachimutaramba neneni. Ndobva tazosvika pakurambana paya. Saka zvadaro ndakabva tangosiyana zvakadaro nokubva panamboita time tasiyana mubva mbuya vangu vakandichengeta vazoshayika. But tasati tashayika ndakavafonera kuti vandisina ndinorwadziwa kuti ndiindei kundenga kuna baba ndichikusiya ndife ndichikusiya. Ndikati kwati munofa ndiani? Vakati nguva yangu yekufa ndofunga yasvika nokuti pakafa mai vako pane njiva yakauya ikandiudza kuti ndichazofa mushure mekunge ndakurera kusvika pamunoda. Saka mbuya vangu wandochiudza chandandiinacho muupenyu hwangu kuti ndaita ziro zvindo mai vangu ndochichanga was trying my best kuti ndivaitire zvandaita. Saka vakazoshayika sezvo papa sina vamwe vanhu ava mainini vangu munini navo mai vangu vatakazongura tichimai nomurume wavo ndo vandakangozokura ndichiti baba. Vana vavo vese hapana vanokwanisa kana kuvaitira chimwe chinhu kana kuvachengeta kana kudini. Saka ndakabva ndongositra mari yese yandaiva nayo pachina vakazoshayika goko ndo mari yandakabva ndatora kushandisa kuti upenyu hwangu huendere mberi. Apa ndatorambana nomurume dhavhako. Saka manje chimwe chinhu chakundichiudza ndechekuti mainini manje avo mai vakangura chiti mai vangu wangu munhu asingabati vana vangu kurafu kana kudini. But there is thing chandakuona chavasiri kunzwisisa muupenyu hwangu nasisi vangu vavo kuti wangu sisi munhu ane murume havanyai kushanda mabasa South Africa undongoti 2 days pabasa mamwe musawindi. Mademands achona ava kutipa avawandisa especially vhenu kwandiri. Unombosvika pamwe kuti ndotombochema ndineka kuti even wangu vana 2 ivo kumba i7 ndavo vana ndochengetwa kuti mwana wadzvanzi yamai akangosiya mwana anobva atiza mino kuti kwaari atombozotari kupi nobva avasiyira. Mwana wavo mukomana mainini avo mumwe akangoya akasiya mwana ari kufamba nemaraini achiita zvokutovero. Ivo vane munka mwana kara mudiki ari ava form 2. Saka zvauti ndeichiti vana vechikoro vanenge vari 5 including vangu kuti vandei ndichichengeta. Sezvo zvisvikonika pandiri ndichingoita zvokutengesa nozvo zvazvo ndandisisina start nobva shamwari yangu anenambogarawo naye akati chiuya udini ukangoshatawo 2 months tochiita zvinoita zvezvokutengesa sezvo mari yako ese wakazopera uchiprocessa zvefuneral yambuya kuti vachengetwe nezvese. So pakuchitarisa kuti vanhu 7 vandochengeta vachiona ivo havachakwanisi kuti even kumwana wavo musikana anditora nomurume wanai kumusha hapachisina kuti vachakwanisa kuvaudza kuti ndoda chakati kao chakati. Chinhu chese ndinini kana vaona kuti sezvo zvezvi kana ndikangokuudza kuti ndichatuma mari mama ndikasangotumira panguva iyo inenge yatova pressure kuti varonotosenga message kuna sisi vangu kana kuti sandasi vatisa nezvekuti zvandinorwara munoda ndakatova ndinorwara vada kuzokutenga chingwa parufu rwangu vanhu vafa here. Ndoda foni munitengera mafoni 9 nababa. Emotional blackmail. Saka foni nechingwa zvopinda papi? Ndakati ndinorwara mufanira kunditengera. Alright. Pressure yachona yaundisa pakuti iwo munhu upenyu hwachona kunenge kwakakuomera zvinoteveka hapana ndo unongofanira kuziva kuti vadye vese vari 7. Izvozvo if I tell you SIS MELLY since last year second term handakwanisa kubhadhara vana vangu school fees nokuti pamwe pachona unotumira $100 mari yachona uzozoti vadini pamwe pachona vachingoima maprofita vachiti vana vavo vari kusundirwa mhepo kuti vaite semapenzi
ndovaudza kuti zvimwe zvinhu zvinoda kunamata saka presha chona ndinase kuona kuti saka dzimwe pfungwa dzangu dzakuti nokuti kunyeka ndandakaroorwa murume akazenge amboroora mumwe mukadzi aroora mumwe mukadzi paya nomva hama dzazoona kuti kuda mumwe haaitero bva vaita kuti the same thing varambana obva achitanga kumuti kumurume nokutanga kuti vanenge vachiona vana achitorana nomukadzi maishinga vadzoke pamba mukadzi ngaadzoke ndiye munhu ari right nokuti izvi zvingadai mativakure nomusha saka nokuda kwepresha manje ndakuchiona kuti inini vana vangu vakungorarama noupenyu hunotoshungurudzika kwandandisingadi kuti vararame nokuti hapana pandandichakwanisa kuti vana vangu every term tikwanise kuvapawo kana mauniforms pakufanira kutenga mauniform 2 ndiri kutenga mauniform 5 each call school shoes ndizvozvo and there's no way yokuti ndingati nditengere vangu ndichisiya vamwe avavo panenge pasingaiti saka right now I'm confused kuti handizivi kuti ndoti sezvo hangu kuya kumborunoko even vanhu vose vakatopiwa macontacts angu vakundifundira vachitaura nani handichazivi kuti sezvo nesituation yandirizi ndodzokera here kuna kuti pamusha pachona pandotipamba ndopamba pamumbuya panenge vakasiya pandofanira kuti ndigadzise kuti musha umire wachona umire and you can't do that nokuti havanenge vachidimanda apa saka pfungwa dzangu dzafunga kuti zvitori nanhangu ini ndotora vanhu vangu ndongoshinga ndodzokera kunyangozvava vari vanhu vanotaurisa ndongoshinga ndomusituation iyoyo kungoshungurudzika ndichigara nevanhu vangu vari ipapo kana kuti vana ndovaisa kondokuva mwepresha yekuti mari each and every time mari each and every month and mari hapari pakwanisa kutoseke mari yekuti December unofanira kuti uinde kumba unoona vana saka presha yachona inenge yandowanda zvokuti nebasa rinoiita rinenge rinochitengesa maperfumes isirere marentals ekuti ugare accommodation usokona kuti ndopanenge pari rice pakuna kuna mipiri flat yaufanira kuti ugare panaiti i2000 pasina chikafu pasina mateksi nesini apa unofamba uchitengesa mustreet saka kuti varondidziro sezvozvozvi its like ivo kwavari vanenge vachingoona mari ukatotumira vanenge vachinatsokatumira $100 its like kwavari vanonatsogenine mari yakawanda handichisina chandichakwanisa kuita saka I'm confused kuti vana vangu ndogara nevana vangu ndongoshinga ndodzokera kumurume kuyawo sezvo aifiniti ndidzokera nokuti ndikatarisa mumwe murume hatina kuvafika kunyakukonana zvokuti kwanzi isusu taingonzwanana but presha inge ari kuvabereki nehatsvanzi yake even musi watakara mupana akatoisa pastatus kuti I'm happy for you my brother you were in a wrong marriage mwari vachakupa wako but nasepas ndava vakazotanga kundifonera vachitanga vachindikumbira urogero kuti tokumbirawo mudzoke pamba penyu chichi saka nepresha yamanje iri kumba kundakuona kuti vana vangu vatorarama upenyu hwekuti handizonyanya kushungurudzika kugara ndichichema ndidzokera hangu yeah, this is a complex one. Wakabva rini kumurume? 2021 Usacheme hako, usacheme 2021 saka kubva po wakabva kumurume nemurume wako uyu maitaudzana? tangotaudzana December pesa pangakanyarara ndaitombozama kufona akazokadaviri akatozombochinja namba aine mukadzi wanga naye right saka kuti azotanga kuuya achifona akauya achiti kudii? ndakati ndava ndiri kusima nobva andifonera zvikanzi akatarisadaitira kuti akafona pafoni yamama omusi wa24 December zvikanzi vakomana nokuti kunofambika neshoka kumba kwedu nekwavo vangogarirwa nesambo nerwisi vakomana ngavauye vatore mari yechristmas nobva indati from all along no paying school fees kana bhuku kana chini munhu wangofona achiti vana ngave vatore mari yechristmas pesa vangasvikofunga kuti vanorarama nei nobva ndatora foni vandati saka pesa kumaiti vana vanorarama nei ndopakatisipo nobva
ndati kuna mai ndikumbura namba dzamai ishi mukapiwa namba dzangu ndopakazondifonera fonera mukadzi wetu akanobva ndifonera akati ndiri anga auraya mombe mbakati ndatauraya mombe saka ndiri kuuya nenyama yevana yandiri kuuya nayo ndati ini handipo kune kwandikutoda kundeku kutauni zvikaindokumbura tisangane vatatosangana patakasangana paya vaindichida utano bati ini ndokuda mukadzi wangu sezvo situation yanguva kuedza kuti ini kuvhakare ndaingokunda asi vanhu vokumba ndovanga vasingakudi ndikati aiwa asiwo handiti izvozvizvo watorora uno mumwe mudzimai zvikanzi inini kana wangoda kudzokera noyo mukadzi nodi anoenda ndikati inini handisipo pakuita zvinhu zvakadaro nokuti ndomwe mukadzi akaita seni and itizowo pakuti iwo ukwanisa kuchengeta iye nevana vake pachikumba uko asingakwanisi kuti even akaenda kutauni avigire vana mpuva yekuti vaisevhu lanji vachienda kuchikoro nobva ndangosiyana nazvo atinambozokomunicate nobva azondifonera ndadzokera kwandinogara kunobva andifonera akati munhu uya wakandakamindisa ndakangosvika kumba ndikati tora zvinhu zvangu ndandakasiya ndakavaka saka zvinhu zvandakasiya ndakavaka pamusha paya ndopanga vachingogara mupamuya mangu mandakadima ndakavaka paya akati munhu uya wainda ndatosvika ndakamuti aindi noda kwokuti foni yake painga iri pachaja nimina womurume wakaona mamessages aitaura nemurume kwanga abva achiti zvinhu zvangu zviri sei unouya renyi chichi vari sei vana kudidi nobva vamunikuda nobva vatsamwa nazvo nobva vodza vabereki nobva navashiyanetsa yasipo kusvika vazofa nobva azoti vana vainde kunoona vana gogo vana pavakaenda kunoona vana gogo vachitora mabhasikoro avo ndopavakati kuvana varipo vakufonera baba vako vadzingire mukadzi uyu pamba pande pamai vako vafana kuya vagare pamba pavo kwete zvomukadzi uyu waainayo ndopakatanga madzosi ndopakatanga kupanana nehama dzake dzisi namba dzangu saka vamwe vacho vautondifonera madirect calls ndongona pamba pane mamissed calls vamwe vachitondifonera madirect calls kuti kumbira mudzoke notinda ndiri munhu wekuti ndandakarerwa ndichiziva kunzi munhu even zvandawana ndai munhu wekuti kubva kuna nabamunini nevakadzi varo nechinda ndisingaselect kuti mwana wani uyu mwana wani nongovaitira zvese hapana wandaiselect so sometimes ndinombofunga kuti maybe vangondida kundishandisa zvavaita kuzwa kuti ndaiva ndisingasarudze here even hembe vana mainini nevarume vavo nevakadzi vavo ndaingoitira sezvo murume wangu anga ari yedangwa kuti ari yedangwa but vanimwe vakatanga kuroora hake yasai saka ndandisingashari ndaingotora vana vese vavo sevana vangu kuti uri munhu akanaka chaizvokonda saka iwewe this is an honest question and I need an honest answer from you handichika murume wako unomuda here matisi murume wako unomuda here ndomuda haunambobvira warega kumuda anambvanorega kumuda nokuti hatina pataikonita zvinhu zvese zvataita taivanhu vaingowirirana mumba mavo asi kuti vabereki vandu vangofunga hanzi kurarwa kwatinoita achapedzisira wachisonga nakei nokuti even kwataigara angafunga nokuti tigare tiri kure nekure taigara tese kana tikaenda kumusha tinge chingova tese saka ipapo kuzoti tinge chingova tese kumushando paizoti vabereki vacho navozoti kwanzi ndakamuryisa ndozvo zvaizonyaya kunetsa alright saka iko zvinezvi let's say wadzokera nhasi havachanetse here vabereki ava sekunetsa kwavaita pekutanga because it seems as if murume wako hagoni kumiririra kuti kuhama dzake avaudze kuti marriage yangu ndeyangu nemukadzi wangu havasapindire marriage yenyu saka meaning to say uchiro kadzokera kumarriage iyoyo nhasi vanenge vachingopindira because apapa from the word konga ndosina tomborambana nemurume wako nokuti murume wako aigona kungoisa a stop to it andoona kuti imarriage yangu murikwana papi kana kutobva pacho muchigara munotsvaga penyu pekuti muvake pasiri pamba ipapa nawo achiripo uri kungodzokera futi ipapo same people same shit same everything vachachinja here vanavo ipapo
point ukaniswa kuti akachinji nokuti iye munhu uyofuta kuti munhu akanyarara ari soft even madhezi achatakarambaninswa nokuti da kuti vabereki baba vake nomunhu munhu vakaita kutoya kumba kwedu nobva vati mbewo vazukuru vati tiye kuzotora vazukuru vavo acho patakarambana ndozvakaitika ko kana ukatora vana vako kunamibia zviti nekuda kwefinancial stable papashinetso kuona kuti saizvozvo zvikuti vana vakwanise kuti ndivatore semapassport netransport yokuti tiye kunoku navo because senge zvisingakwanisi kumudza kundibudira ini kufunga kwangu honest opinion yangu kola ndeyekuti ndozvanga ndichifunga kuti chikuru chiri kuita kuti ufunga kudzokera kubaba vevana vako ex ucho ndechekuti wataura kuti iwewe hauchazi zvokuita nokuti mainini kwakasiya vana mademands ava akwira so problem yako ndepekusiya vana andiona saka ndozvakuita kuti ufunge kudzokera kuna ex antika so ukaenda kunotora vana vako ukagara nevana vako flat warubhadhira 2000 iroro unogona kubhadhira vana vako akagara 2000 ipapo uchienda kubasa une peace of mind knowing kuti ndikushandira vana vangu vari kumba vachienda kuchikoro uchidzoka kuti eva zvavawana uchida nevana vako hauchina stress yekufunga kuti kuafrica kuya musi waunenge waunganza mari yako unoda kudzokera nhasi unongodzokera nevana vako vaya uchinomusidzira musha uya wakasiyiwa unenge une vana vako unofamba nevana vako amen inini ndokufunga kwangu hangu andikuita kana murume uyu akugonawo kusumudza musoro wake achiudzawo hama dzake kuti vedu imba yangu haipindigwi futi ndiyo 21st born ndiregei ndichi akugona kuzvimirira achigona kudefendawo kwama dzake sezvo uchimuda ndopaunozogona kuti ariconsider kana uchimuda sekuti unomuda chinhu chiri mumwoyo hatigoni kuti chiregedze andiona asi kwaiko zvino ukadzokera zvakangomira zvinhu zviri kudai so kola uchenjera kuti uri kutobuda mufrying pan uchinopinda moto nokuti kuhama dzemurumoko vanenge vakatomirira kuti vachengeteke koko vese futi zvakare saka zvinhu zvakatongofanana because uchachengeta kuna namainini kuna nachi so I'm thinking kuti why can you not sacrifice kamari kauchawana inotora vana utambiro nevana vako go and take the kids utambiro nevana vako ugare nevana vako you never know zvazvine paupenyu unogona kutozopesera watove nemapepa ekunamibia and you can start a life ikoko vana vachienda kuchikoro ikoko vana vane makore mangani ava vanobatira language fast vana vadiki vanobatira chirudzi fast vanobatira chirudzi fast havambonyenetseka palanguage after 3-4 months utomanzwa kutaura chirudzi chekoko handiona inotora vana vako then kana murume wako achida achauya kunamibia ikoko moita life kunamibia ikoko nokuti zvepamwe vakapenyu mega pasiri pambuya vako pasiri pemurume uyu kumwe kwamuchaenda munotaka kuita life yenyu muri 2 ikoko nokuti pavabereka vacheteka chero muchidanana handi kunyeperi vanonge vachizvibhoronga chete uchangozigwa kuti pastatus iye munhu yanga kanyasa even pachona patakagadzikwa ndari takazoti ndobva vati iwe unoti anga asingashandi panguva iseyo ndindaitoona kuti ndapinza vana chikoro ndatiketa murume kubva zvese hembe chichi nemishini zvese zvandanakatenga ndokubva vamuti sezvo mukadzi ari ari kubhadhara rendi uchienda kutora hembe dzako tachinda kuye kutatura hembe dzake haana kuvabvumabuda mbakavhagara mbarimo ndokubva zvanzi yachona yakaisa pastatus ichiita happy for you ndati manje zvamunongoti happy for you iye achitova munombo mandiri zvo chikubatsira chii ndobva vati kwaitora zvinhu zvose zvakwamutengera umudzingi wemba imomo ndobva vati ndobva ndanyarara achibva kudaro ndobva vatobvafonera ndobva vatofunira zvanzi yachona kuti uyu ari kuti torumba make ishwere toronga make haana kana kukwanisa kuti ione nazvikarwadi akabva angoti tete ndobva atonyarara zvakare ndobva atokata foni saka munhu hariso kuti naturally saka tora vana kola ugare nevana vako tora vana ugare nevana kana achikuda iye kubva zvabva kumurume wakamboita boyfriend andina pawakasangana nemurume uyo hamuna kuvatana iwe pamakasangana nemurume uyo hamuna kuvatana iwe wakanga wagarisa kawaifungawo hauna kuvatana naye uyu aiwa takatongosangana murodhi ndichitomipa kombi yekuti ndiende kutauni iye haana mbokumbira haana kana nakatombotaura akatongoti zuva ravapro kwakatova kuma4 ndichida kuenda kutauni nobva kombi yatosvika takatomira pawaiting room pamashopu
Alright, no problem. ndindinesvo Tora vana iwe uchiita weki zvinezvika kana vari kuti kwai ndoda kufa muzodii chimboiginwa vameseji iwayo for now chimboiginwa chimbosimuka umboshanda unganze mari uinde kumbonotora vana une shamwari yakanaka inokupa support system yekuti yatigari yatidai chimbotaura neshamwari yako kuti shamwari ndozvandafunga ndichida kufunga notora vana handika achakubetserawo newe yaanogonawo nayo kuti ukwanise kureza mari kana wareza mari yako umhanya kumba you don't need kuva nemari yakakwana naudi uchastrugula uchidzoka navo vana uchimbandidzira kuti kwane kana uchidzoka negonyeti ndikoko uchafamba nevana vako modzoka nese kuwo kunamibhia mogara nevana vako ndokuzvitaura masikati kuti abhabhesi nokude munhu wati kundoudza zvisati abhabhesi de magara nevana vengara zvakadaro yes nokuti nide nchitraya sisimeli unosvika pakushungurudzwa aiwa chitora vana vako tione kuvaudze mwana wavo ngavachiudza muvana wake wavo uyu kuti ndikafa muzodii shuwa munhu ngatikwanzi kwai hamudi kundichengeta ndoda foni inina baba foni womwavo munhu yokuti ifeni munhu Yes, ukasvika Belly. kumba haukwanisi kuziva kuti havasindai vangu kana baba vangu but that does not give them the right yekuti vakushandise sedhongi inga vane mwana wavo ona iye tendisoja wana kushanda sei vasingamutiwo ndipewo mari nokuti chokwadi paupenyu ngade makaita kana setup yekuti right every month tine vana varipo toita kana ka 50 tovatumira zvakainzana mese but kana yakutsikirira kunemi muri tu nasisi vako nokuti muri nherera muri kuvachengetesa vana then vakuchengetera vana kuti vawane support ndo zviripo vana vanguri kuvanguri vakutuka uyu mwana wamusikana kana wana musikoja vana vake ari kugara navo kwavari wavo mukomera kuita zvomuteo zvino ndio wakasiya mwanapo then chimainini chakangoindawo chakangosiya chitora vana vako ivo vasare vachiona vekutamba nemutoriro neuyu wemutoriro tora vana vako vasare vachiona vekutamba vane mwana wakarwa nemusoja mwana wavo musikana ngachengete mai vake inga wavachengeta wani tasvora tisi kuti savachengete but yekuzodhimanda vachisa emotional blackmail yekuti kana ndikafa iyoyo ndo yakaipa handiona dei vari mai vayo kuti vanoappreciata zvavanoitigo zviropa unozamawo ipapo zvino havatendi vanoda she wants more I will try my best to see my heels chinya kuna chandisingatengi even vanoti vachiti uri kuvachengeta meko saka vandopfeka maheels mai vako ivavo vanopfeka maheels everything vachinde kadima black soap ndinoti vachienda kuchechi kwaiwo unopfeka hero iye then ndinopfeka hangu amai unotenga hangu chiti munhu uyu so munhu angafara ke kuenda kuchechi kuti mbuya vakangosandudzwa kuti kunamata ndo chinhu chikuru plus chimwe chendinowaso kuti mbuya vangu vakandiudza kuti ifeni munhu akandiitira chinhu chakaipa kana kudini nyangwe ndiri right ndofanira kumutisora saka dzimweni dzenguva unosvika pakuremekwa kuti hongu mashoka vakandiudza anopedzera muupenyu but zvakangoma kuti munhu wese ifeni uri right hanzi ukaona munhu akada kuti aiye ari right uri right muudze kuti sora una chaunobva tikuziva mbuya vakudzisa zvakanaka chose vakudzisa zvakanaka chose mbuya asi iwewe chimbochita work towards kunotora vanhu kukona tikukupa tiri muna august handi august takuenda kumonthend unotengesa september by end of september koda you must come here and tell us kuti ndakazouya nevanhu takupa time yekuti uchishanda manje uchishanda towards kunotora vana mari yakushandeko zvino ndeyekuti unotora vana uye nevana uchatambura uchiuya nevana vavo murodhi uchifamba navo uchinda navo asi chandoza chete unosvika chete then kana wasvika chigara nevana vaka if it means kuti uchadinotseka kwana nzvimbo asi vana unavo ipapo its fine vachazongoiwana eventually haisi nyaya inotora vana ende uchisvika nongoti mama makaita henyu handitika ende makaita basa ndauya kuzotora vana pane zviri kuitika simple otora vana alright all the best end of september andika namba yako ndinayo end of september come and tell us kuti ndakuenda kumushondotora vana vaya ndikudzoka nevana alright sharp zvakaoma guys mukuona pane need yandaikudzai kuti we need to have a home mazviona pandaikudzai we need to have a home izvo zvingadiita kuti tora vana unokanda kuhome animona itora vana unoisa kuhome kudiaries uise kudiary kuhome diaries vana vasarepa pachinda kuchikoro panokuenda vamwe ipapo iwe ushande zvakanaka ikoko uchitengera vana vako hembe dzavo vana vachidzidzisa maproject varipo mazviona pandaikudzai tine need yekuti siye home kuitira vana mai vanoenda kunoshanda kure masingle mothers vanowana pekusiya vana vavo animona vanowana pekusiya vana vavo hanti mazviona
pale pachiitwa maproject pachiitwa sei vana vachidya ivo vana mai ava tichivaudza kuti maybe pamwedzi pega bai zvakati kana kuti pay mari certain amount yakati yekuti chikafu chinongotengwa hakuna chinonzi zvakainzana kuti vana vese vakwanisa kuti waketafu handinokuona there's need because vasikana vana mai vana masingle mothers akawanda anoshanda kunzoko but havashandi zviri stable nenyaya yevana vana vanenge vasina kugadzisika kwavanenge vari noti munhu anenge akukumbira kusiya vana iye anenge achigara pastay in pekuti akwanisa kutora vana hapana ari mustay in vana vayavo vaisepi saangosiya vana chero but achakwanisa kushanda nguva zvakanaka nenyaya yekuti mwoyo wako neuri kuwana kunouchiya makombirenzi akasiyana siyana saka kazati vana vari pakati vari kugara ipapo vari kutenda zvakanaka vana vari kufona vana vane vamwe vana vari kutonakigwa vachiona tv vana vari kutodyawo vachiguta vachienda kuchikoro vachipota zvakafanana munhu anorelaxa anatsoshanda zvakanaka ariko achienda kunona vana vake nokuti haumboshandi zvakanaka unenge uchingofunga kuti vana vaya guys we should start working now towards kuti titsvage land yedu yekuti tiite diaries home yedu guys tivhurire diaries home for kana waita mubereki anoshanda ari mudhayari anenge asiya vana vakepo handika pane tinotsvaga timu repanapa tine timu rakavanhu vakuru vakawanda vanhu vakakura vari panapa vanoita izvozvo kuti poitwa sei kuti munhu asiya vana vake iye ari kushanda ariko how best can we do it handika koitawo dzimwe nherera dzinotoka dzisina kuenda ngadzinge dzinogara ipapo handika ndosaka tiri kuti tikawana pakati kurei pekuti vanotanga kuti amaprojekti kurima muriwo wavo vanodya vanorima vega chirugu cheuku usavi hwavo huku dzinenge dziripo dzimwe vachitengesa dzimwe vachidya hanomaona zvese poiswa chibhorani vorima kubva kuonion and everything kungotenga hupfu nemafuta hanomaona neapo vanenge vafunga kuti uchinja usavi kuti beef kana kudii but vachidzidziswa vana maprojekti varipo kuti kunorikwa so kunoita so vasikana dzidziswa kuti kunorikwa musoro so kunoitwa so zvinotosimuka guys it's something chatakagarira but we can do it mai vanoenda kuuk vasati vatora vana vatovhundika zati vana vangu vari kuri safe vari kuhome yekumba kwedu yediaries vari safe ndichashanda 3 months kuzonotora mwana wangu ari safe ipapo aripo panzvimbo poiswa vanhu vari responsible nekuti panenge pachichekwa tine madhayari mazimbabwe anenge achingoti anytime vanosvika apa kunoona kuti zviri sei anomaona anytime vanosvika apa kuona kuti pari sei vana vachengeta zvakanaka here because guys zvinonetsa izvi we need to siyawo tiite something chekuti tinosiya legacy yekuti home haisi yemunhu home inenge iri yediaries because munhu anenge achida kuita home anenge achidi kuita home inongoitwa mudhadhadha unogadzikwa marooms akangonaka ekuti apinde mvura akanakawo vana vanogara haisi yemunhu zvino inotongorwana seproject yediaries meaning say there's going to be a very big committee inenge ichita oversee these things hanomaona isu tiri uko tozongoudzwa kuti aronga zvakati inorana hanomaona it will run zviri zvemvura chichi kungoaproacha vane mabhoo kama tinokumbira watina charity tokumbira umuyevise mvura apa vanoyavisa mvura sichiri kwakungozovakisawo matoilets nechii nemvura inenge iripo vanogeza everything nokuti nyaya dzevana dzinonetsa guys nyaya dzevana dzinonetsa tiri kunyeperana toita a proper shelter yekuti even chero vakauya masocial workers chero vakadini it will be one of those best because tiri vanhu vakatichanga muchangampani apa hatingambwani kuti ine home yekuti inenge yakatabringishi vana vachitambura vachivata pasi kana vachikudii modziziva dzimwe dzamakamboona dziya hanomaona kwatakamboenda kuyako kukuti vanondoshaya kuti haufa vanenge vachinzi vari musango vasina kugeza sina tinge chida proper home yekuti vana they must feel kuti tiri pamba havatofili kuti mai havapa vanofila kuti vanhu vanenge vari ipapo ndivana mai tiri pamba ende vana vachipata zvakafanana payadhi ipapo ende one thing mistake titokudzinga because nyaya dzevana dzinonetsa idzi hanzi nyaya yaprincess inorovesa nehana but noti vese vanhu vakadaro noti vanhu vese vakadaro in the process neso tinenge chicreata implement because tichatsvaga vanhu vachabva padiaris vana vachanogara nevana handichika tine timu ririko kuti anytime munhu anenge abva kwaabva chero akabva kuaustralia chero akabva kuuk anongoenda kunonyatsonosavheya ari pachiona kuti ndizvo here vanhu vakagara zvakanaka here pano anotonoona nokuti rinenge riri bhodhika rine vanhu vakawanda anotoendapo kunodongorora kuti pane zviri kushota here vanhu vagere zvakanaka here vasikana varipo vakamira vakadii hazvinetsi guys chero makamera anoiswa kuti tione kuti zviri kufamba sei vana vari kuchengetwa sei tinoona chikuru chedu chikuti adonzvo revana chete because chokwadi vabereka vashungurira vashandi zvakanaka kana zvinhu zvakadai right ngatidzokere kunyaya yavatete handika nyaya yavatete ava dei kola angatiudza dei zvinonetsa
dei kola angagona kutiudza totete ava dei vanga varipo tagona kuvabata isusu tete taura navatete tanzwa kuti vatete ava tanzwa totete ava vari kumbosvamisa sei. Pane namba ndiri kutsvaga. Right. Right. Ngatidzokere kuna vatete guys. Vatete vari kunzi vanetsa. Vatete vari kunzi vanetsa. Saka nyaya yatiri kuda guys ngatidaiso kana vari mucomment section tine vanhu vari mucomment section vanokwanisa kutipawo land. Tine madzisabhuku ari pano. Handika hatina basa kuti land yabudira kupi. Chatongoda chete is a home. Kuti yabudira kupi hatina basa nazvo kungave kumasvingo kuHarare kupi. Kana muchikwanisa kutipawo muzive kuti zvinhu izvi ndezvecharity. Saka isa hatina mari yekutenga land. Anomanzwa hatina mari yekutenga land. Tine madzisabhuku. Handika tinokumbirawo land mutichekerewo. Inonzi giving back to the community. Mukatipawo land zvinoreva kuti maseva vana vakawanda. Handike motichekerawo ziland kuti tinokwanisa kurimawo muriwo nekuitawo zviproject paland iyoyo. Zvose zvinenge zvichiitwa ipapo munenge muchitoona kuti pakuitwa nezvei. Asi mari munotipa land ndeyedu. Saka masabhuku kana muri mucomment section last time takamboita sabhuku vakati vaida kupa mwana ya stand. If you still want to give us that stand but tinoda yakati kurei. Handika tiripo tibatei tinodzifambira nyaya idzodzo. Tine vanhu vari paground tifambire kana mukatipa the better totenga kukontribhuta ma5 nema5 nema50 rand edu kuti titenge kuvakisa zvidhina kana tapiwa stand. Tototanga kuita zvidhina chaiko tototanga kutoita plan kuti zvofamba sei. Saka madzisabhuku kana muripo tokumbirawo stand. Tinokumbirawo stand yeproject yekuita home shelter yevana. Yekuita shelter yevana. I think paperwork yekuti shelter tozodzifambira idzo. Tozodzifambira kuenda kugovernment vacho kudi tinozodzifambira because I don't think kuti tinokwanisa kungoita pasina mapaperwork. Tinozodzifambira after all diary zinozikanwa. Anomaona tinobatsira vanhu vakawanda. Saka tongofambirawo mapepa acho. Handifungi kuti ingaita nyaya. Anomaona. Saka vane maland vaya please tipe iwo. Vane maland please tipe iwo. Toziva hedu kuti raisina kuenda kunokumbira land tinoipiwa kuvakuru nokuti titowadzi maelections tinoipiwa. Asi tachida kuti dei zvanga zvapera kuti tisaoneke tichita kunge tiri kupinda muzvinhu zvepolitics. Anomaona tomira maelections achona apera tozoenda but togona kuzoinyima after maelections nokuti tinenge takunziwo makaiteko zvino togona kuita mukana wokupuwa kunziwo you know hamene kuti imi munopaona sei guys. I don't know kuti imi munopaona sei. Because we really need this guys. We really need this. I would do this in Gwero Hangu vanhu vachibhadhara and I keep them in a home. If there's demand, this is a good business. I would do this in Gwero Hangu. If why Gwero? Why Gwero? Why Gwero? A beggar is not a chooser. Tinenge chida anyway. Because togona kuti toda kugweru hakuna stand chatinowana. Toita munhu ari kubuda chiti ndine stand. Pagokwe senda toramba. Kana kuti kustendi ukadoma. Chiri tikuda gweru kana tikuda Harare. Tikuda stand isu. Whether yabudira ipi hatina inazvo. Ikabudira muchegutu tongoda. Ikabudira ku anzi that's where I live. Or you Eve can do it in Gwero and it. But now inini this thing achis chameli. Achis chameli home I see ameli. It's a shelter for my diaries. So I cannot be selfish and say home ngaende kugweru. Home ngaende kwayabudira. Kwayabudira ikoko tinoita home ikoko. Ende chinangwa che home. Toda timunyetsa usiva guys kana kuti home yaitwa hachisi chekuti we want to benefit. Isusu we are an NGO. Andimaona we are an NGO. So ati tiri mari. Tinoitira welfare vana. Of course kana pakazonzi vanhu vari kuenda kushanda kumabasa bhadharai certain amount kuti patengegwe vana venyu zvinhu zvinenge zviripo handika kuti zviite fair but atidi kuti tiite bhadharisa. Ndosaka tiri kuti toda kuti paitwe maprojects. Toda kuti paite maprojects. Nokuti kana takagara nemwana wako handika iwo tikukupawo 3 years kuti chivaka pako. After 3 years weya utora mwana wako. Handi ndizvo. Tokupawo period yekuti nguva dzakati uri kuenda kubasa. Nguva dzakati after gore rakati uya utore mwana.
unenge wabhota kupawo period kuvhurirawo mukana vamwe vauyewo. Nokuti mwana wako tinai saka una ni distrect yekuti ungati chakutadza kubata chii. Atimaona. Yes, kune vari kuda kuita business, it's good business. But isusu kuita home hatisi kuda kuita business. Hatisi kuda kuita business. Tikuda kuti tichengete vana vevamwe vedu vari kutambura. Handika, because it's hatisi kuda profit. You give us profit, mari profit inoindepi. That's $1 million question. Ponzi ngaibhadharwe mari yacho vanhu ngavabhadhara vachipinza vana vavo mukati. Where is the money going to go? Inotogwa nani? Kana ndida kuona kuti zvinhu zvinonetsa isaizvo zvinoinvhuvha mari mukati. Monoti achibudiriri chinhu ichocho. Katite zvatinoita pane tikwa project. Let's focus more on my projects. We focus more on projects kuti izvisustain. Andimona izvisustain. If they are going to be donors, vanoti tikuda kutumirawo chikafu kuvana venyama. Where would the funds for running the home come from? SIS MELLY, would it be a charity before everything is free? Melody, ndosaka tikutaura nyaya yemaprojects. Kuti if we can start kuti vaite maprojects, inozvirana. Kana tichazoita madonors achapinda obviously indatenga chikafu, ndatenga mafuta, ndatenga chakati, andika kuti vana vadye, that's fine. Kana paine vabereki vari kushanda mudzimba kuSA, andika vasiya vana vavo ipapo vachienda kubasa. Obviously you can't expect kuti diaries kuchengetere mwana wako just like that, anditi. Pakupera kwegumwedzi tokunyorera kuti chititengerawo tengawo zvakati. Zvinodyiwa nevana vese. Titengerawo 10 kg yerice. Vanenge vasiya vari 10, uya akati 10 vari 5 yatove 100 yatove 50 kgs, anditi. Poitwa manikiri ekuti vanorima vachidinwa, as long as paine mvura, guys, and trust me, vanoita zvikukutu chaiko. Hatinga minded kuti titange kuti ichitanga titi alright ngatite yakatitenge huku kuti vatenge project yehuku, ngatitenge masidzi emuriwo, handimona kuti vatenge kudai, so titenge tite proper irrigation pipes kuti varime. Atingatadza kuti zviite kana chida kuzviita, titanga kuti alright, let's do it. We can do that. We can do it. Remember chinhu checharity mwana gonotogona kuti vakomana vari pana pangona kuti regai ndinoisa inini irrigation for free. Umoti regai ndikutengere mapipe inini for free. Just like what we do always. Andiona umoti regai ndigadzire chikwere chehuku inini for free. Maprojects anodzisawo vana zvakawanda kuti vanokura vachigona kushandisa maoko avo, vachiitawo zvokudonhedza muriwo yavo, handimona vachidai. Anyway, handizivi kungoonesana kana painewo mimwe muono gumbo washe chinos. Kana paine mumwe muono unenge utoriwo welcome kana zvakuda kuitwa, but I think tikutsvaga stand ikangovepo, then we work towards kuramba takadzvanya panyaya ichi. Tinopinda makambani tichitsvaga, guys. Magumbo WhatsApp yako yakanzi chii? Wasenda pakanzi chii? Yenduli yako yakanzi chii WhatsApp? Wati inbox yakana to WhatsApp. Let me check inbox yacho. Okay. Wow! Guys, mwari vakanaka, so guys. Mwari vakanaka. Pane auya ushu. SIS MELLY Diaries, I have something to potentially offer land in Chinoi. Munozvinoita mari. Land in Chinoi for Diaries Children's Home. At my farm portion. Kufarm kwake, pa portion ye farm. Topiwa yedu land. Toisira vana kuChinoi. Vabereki vakashaya. But we are the beneficiaries waiting for finalization ye estate ya mai. In part of my portion, ndingade a venture with you guys. It's okay. It's okay. There you go, guys. Mazwana, there you go. Takuchengeta this. Ndokumbira my sister kuti, can you please come WhatsApp kwangu? Ti gareta kaya batana. Come to WhatsApp kwangu. Yezo, ane farm rilipo.
pati yefamily vachashiya newani estate ikapera ikauya ari kutipa zvokuti chiitai zvamuda kuita kuchinoi. Of which that's good with me. Hamene vamwe ndokuti Mwari tiri kutaura kuti chinhu chatinenge tangotaura kazhinji kachona. Hamene kuti nhasi mastars angu, thank you for the stars tando. Hamene kuti sine mhaka yasekutadza pamusoro apa. Hamona, I don't know kuti ine mhaka yei guys. Chinhu chatiri tangotanga kutirese zvinongoita zvega so. Chinongovhurika so. Chinongovhurika chinhu so. Mazvioneraka stand ichisapiwa just like that. Tochita the rest. Saka chavepo panapa guys, but ari kuti venture, I think you'll be expecting something from it. Okay, I don't know, but so we don't have anything to offer you. Phone. Hello. No, it's okay, it's fine. Hands nemume mati venture kuti muri expect something in return. Muri expect chi, my sister? No, SIS MELLY, it's unknown because I'm not going after a statement yangu initiation by life. Saka ndinozotaura nemi ndo namba yangu indiri ku-UK anyway. Tozotaura papedza life. Ndatotereka titorakata vasati vaenderera mberi SIS MELLY. Alright, no pakanaka. Comment yacho actually straight delete mane ma-details angu. Ayo, inini comment kusera ina basa inogara ya ndedu chete susu. It's for us only. Yes. Alright, thanks for. Unasa papeji kena. Right, sharp. Right. Saka tichataura after the life and then we hear later to clarify. Kuti pakamera say thank you nemuonoshu. Tione kuti aufa. But tichangoramba tichingombeya tichingotenderera tichitsvaga takamera takadaro. Handitika asi kwaiko zvinotongoti Mwari kana puripo pamada kuti tiinde. Aiwa muchaita sekudaro. Kana zvisizvo aiwa Mwari zvese tongosiya mumaoko menyu kuti zviite nekuda kwenyu. Chatiri kungoda is wait for court settlement and documents. Yes, that's what we'll do, but tinongofara kuti at least kune atifungira kuti mataura chinhu chakanaka ndinowina kukupai. The thought is the thought that count. Chatofunga no, she could be selling the land to anyone guys. She could be doing something else, but ari kuti ndito ku UK yake offer you to meet zvamuda kuita ipapo. Hanimona ndokupai. Saka kuchinoipa itori 450 central bo zvokuti tinongoenda tonotanga. Saka rigaitinzwe kuti zvichafamba sei, talk naye then tichazokupai feedback kuseri kuti ari kuti kudii then mozobunyatsosiva zviseri. But so far imwe wangu dove nemufaro nokuti ndakuona kuti nokuti it's a hassle indogara South Africa guys. Hassle yacho ndinoiona yekuti unoshaya kuti munhu odina chifona SIS MELLY vana vangu haatoshandi nenyaya yevana ivavo. Hanimona haatoshandi nenyaya yevana ivavo. So we can help each other here. We can help each other here. Muchishanda muchivako kwenyu. Hanimona muchishanda muchivako kwenyu. Kana wapedza kwakakouya wotora vana hapana chakaipa vachipindawo tichinda takadaro. Hanimazviona. Handifungi kuti zvinganetsa. Hanzi plenty more offers are coming through. Thank you Melody, we receive. Takamira saka chatiri kuda guys chinhu ichi ngati muchizive. Let me clarify there. Achisi chaMelly. Chinogona kunzi SIS MELLY diaries asi achisi chaMelly izita chete. Hanimona chinhu ndechemunhu wese. Ndosaka tiri kuti vana vese vanoenda ipapo. Vanenge vangoonekwa kucheta bhodhi rinochuzwa futi ipo pano. Bhodhi chachuzwa ipo pano. Pane vanhu varipo vakawanda zvokuti dhu. Ukuthi munongo vanhu vanongochuza kuti tingakupinde ndini. Vononesa isusu techingozo ina todi kuvepo. Techingozonzwawo zvinenge zvarongwa ikoko kuti taronga zvakati zvidai so that zvibenefite chi vana chete. Ine hangu maenza 4 handingazvikwanisi. Hanimona ndoda kutongwenda uchinoona kuti haufa kwamira sei vana vagere zvakanaka ere vadai gore raunenge wapfuurawo nepo chete. Tisiyewo legacy, tisiyewo emaki. Hantimazviona chete. Hanimona ngoti edu izvo zvokuti tine ini vakadzi kuti titire vakadzi avanonetsa kuti vakadzi vanongoda kupedza naGilbert mudzimbawo. Iwe unenge uchiti marambwa nevarume muchape kutanga chindai munogara muchirima, but vakadzi vanenge voda kuti vachiita zvevarume vachipinza varume kupedzera vakuba zvinhu zviya zvinenge zvarimwa. Hanimona kana kuti vakunyengerwa zvinhu. Saka zvine kuti tedu zvevana zvidori nani, zvevana izvi zvidori nani pane kuita zvekutisire vakadzi vanenge varamba nokuti vanenge vachida lula kana zvatanga vanenge vosinika varume muya mumahomu. Handimazviona. Saka hatidedi maproblems. We look after the kids. Tochengeta vana ndovatochengeta hedu. Helping kids will reduce zvipoko zvine hasha pa social media.
We have so many broken kids, so many, CJ, so many. And zvinotangira ipapo. Hai Shashu, zvinotangira ipapo, ndopa zvinotangira. Antoona, ndopa zvinotangira. Saka otokura mwana ine enga. Yekuti mai vakazodai. Saka tikatorawo tichisa mukati, at least we are building vana kuti vakure vasina enga. Anoona, vanokura vasina enga. Yes, slow Mike. Vana vanosukura vasina enga because vatana zvipoko zvine hasha pasocial media vachinji vachona ma broken souls. Mukati mavo vari broken. Vachinji vacho vari broken. So we want to try and create an environment whereby try to avoid makurura takaita isusu. Anoona kuti takakura tiri broken. So each and every moment that tawana toda kutuka munhu to feel, to make ourselves feel better. We want to try and avoid that. Unoona. Saka zvinenge zvatibatsira stereki. Saka ndozvatiri kuda. Saka ikaitwa and tikabudirira kuti taita guys, we work towards. Tine vanhu vakadzidza panapa varipo vanogona kupinda imomo vachara kuti right project inoita so totanga takadai voenda kunodzidzisiwa kuti kunorimwa sei, zvinofamba sei, toita pound, dollar, rand, kunotengwa zvokurimisa vachirima zvichikura vachidaro. Ndikurangarira kuti tiri kuchikoro guys, muziva zvikoro zveroma. Zvikoro zveroma tairima tega isu guys. Zvatairima ndozvataidya kudining. Muriwo wataidya kudining tairima tega. Watoziva kuti ukaenda pachimwe ndikunodzidza muriwo wotopiwa portion yekudidza muriwo kusvika panyoro uchinotora mvura muchidhamu chakavakwa apapo chino ndizvo zvataidya izvozvo. Ukaenda pachimwe ndikunzwa vanogadzira kunogara nguruko. Anoona uchinosuka munogara nguruko uchinosuka ndo zvataitoita ndo chikafu chataidya ichocho. Kana ukatanzi mombe inourawa pachikoro ipapo. Nguruve dzaiurawa ipapo. Zvaijenerata ipapo. Anoona. Saka let's do this for vamwe vedu, for vana varikungonetsekana varingotambura handika, so that vana they won't end up vave mutoriro, they won't end up vave mune zvinodhaka izvi. Nokuti vana vakawanda ndokwavaveko zvino kune zvinodhaka nenyaya yekuti ndafunga kuti ndikadhakwa zvangu ndokangamwa nhamo dzangu. Ofuchi panodhakwa nguva iyoyo paanodzoka zinamuri anenge rangomumirira ofunga kuti ndidhakwe futi. Anoona at the end opusira ave neaddiction, haachakwanisi kusiya manje akugara ari masviri. Antimazviona zvinhu anaenda kutora right. Hatidzokere munyaya vatete guys, varipo here mbofonaiwo mutore nyaya vatete guys. Nhasi vazhinji venyu ndofunga vaenda kumamheno makangoneta vaenda kumasleep over, kumasleep in oro muchi oro vanhu vaida dzemvenge dzemujolo here. Antimaona ndodzavanenge vachida, but sometimes it's important. It's important kuti timbotaurawo dzimwe nyaya dzinenge dzichiitika chaiko chaiko. Hanzi kuchikoro vanodzidzira ipapo aiwa mukucha panenge pane manearby schools, panenge pane zvikoro zviri mudhuze, vanongoenda kuchikoro padhuze ipapo, vanoenda pazvikoro zviri padhuze ipapo. Hello. Hi, SIS MELLY. Mushe muri sei? Right, tinombotaurawo nyaya natete. Hello, yeah. Inini ndakaroorwa, I think ndakatopita 20 years now. Ndotry kuti voice rangu risanyatsonzwike. 20 years now, yeah. And murume wangu munhu akanyarara. So quiet. Zvakuti mufamily anotonzi munhu ari hadi noise, hadi zvakati. So parents, they took advantage of that. Vabereki vakapaona kuti inini kundirora kwaakaita ndakaita kunge as if ndatozokanganisa something. Pandakaroorwa ndakaona kunge ndakazodisturba something chinhu chakadyarwa mumhuri. But as nekukura mumarriage ndakazodiscover a lot, ndikunamatawo. Then I discovered a lot, ndikuenda kumachechi zvichinofubuka. Then ndopandakatanga kuonekwa semunhu asiri right, kutovengwa completely, kutovengwa chaiko. And then ndinana tete, and then ndinana tete wangu 4. But pa4 ipapo pane wana akandida nemwoyo wake wese. Akandiona akanditaura kuti iwewe wakayozodzikinura hanzvadzi yangu.
you were sent by God. It's lost so much. He tried so many things to do, like mabasa zvichingoramba, like zvekuti kutsvake mabasa kuenda kunze kwenyika, but zvairamba kuburikidza nekuti mai vake vanga vakaita something paari, havadi kumushaya, vanomuita best, mwana ari best, of which is not the first born, is not the last born, is not the only son, but vakaona kuti iye pavakomana vese ndiye anoshandisika. So pandakaroorwa ndakatororwa ndakaita white wedding, kuti tete vangu vakanyatsonditaurira kuti iwe wakatodzikinura, saka toda kutoona matiremba yako. So uchingoroorwa nokusingazivi, wozoti wakura manje unongokufunga mashoko ataurwa natete kuti tete say these things, now ndakuona zvakati nezvakati. Then tete vangu is the one akaita kuti murume wangu atobve kunyika kumusha kwatatiroko kuzouyawo kuno kuti abve kuna mai vake nababa vake, so that anokura, because zvese aingodaidzwa namai vake, zvese kaizvina achibva kubasa vaitanga kuti asvike kumba kwavo zouya kwangu, saka pese paisvika paizouya kumba taisvika tichingonetsana. Then tete vangu vakazvidiscover kuti mutsvagira basa kuno kuti agare away from the mother, but azoya kuno pachagara. Then tete vangu achimboendeswa far away, she is now in kune imwe nyika iti kuti kure. Pakwasara vamwe tete vanotedzera nemurume wangu, because mufamily mavo murume wangu natete vavo vanje vanotedzana ndo vana vamwene vangu, the rest havasi vana vavo, but pakushandiswa ndo vana vamwene vangu. Saka tete ava manje vanga vakandivenga because mai vanga vakandivenga. And then when she saw kuti tete avaendeda vabuda, she tried by all means kuswedera padhuze pangu, kuda vana vangu, ndikungoda kuti ungezife munhu anondida, saka unozoka uchiri blind. Ndava ndavagamuchira ndichiteerera zvavari kutaura, whatever she says ndichiteerera. But one day then I discovered that she's the one who is breaking my marriage, because the husband akazobva awana basa kune imwe nyika, vaenda kune nyika iyoyo akazombodzoka. And then ndakatanga kuona mamessages mufoni, tete ndo vanenge vachitocommunicata naye kuti senda mari kumba, ndotorarama upenyu hwakanaka sezvambotaurwa nakola uyu kuti tete vaitofara marriage kuti iparare. Then ndazvidiscover manje kuti tete ndo zvavari kukonzeresa, vandanyarara. Ndava ndazoda kuvaconfront, I wanted to confront one day, because pakadzoka murume akauya kuholiday. And then she was saying, ndokutouya ikoko kuJoni, you must, kana musiri kuenda somewhere, ndikuuya for holiday. And then she came kuholiday kunoku. Then watanga kutaura zvakawanda, hanzvadzi yako yaonda, is being used, mamusi kuona iri. Vandanyamba ndakanyara ndakati ari kushandiswa nani vatete, zvikanzi ari kushandiswa nevanhu vekuti mukazviziva muroora muchagubuka. Ndivana kuti taurai tete vanokuda kutaura. Then murume wangu achimbadzokera kubasa, azodiscover manje kuti tete ava manje vanomufonera vachikumbira mari, senda mari kumba, achengete mhuri like kunoku kwandiri, achatumire kana mari yevana, anotumira mari yatumira, anotumira mari yakaringana, inobhadhara maschool fees, rent, zvobva zvatongopera. The rest anotumira kuna tete, through tete chienda kuna mwene vangu kuZimbabwe, ndokunoenda mari yese. SIS MELLY ndokunoenda mari yese. Do you know kuti gore rino iri chairo, gore rino iri tato muna August kuenda muna September, he hasn't paid any cent for the school fees of the kids ekuchikoro. But munhu ari diaspora ari kutambira mari yakawanda, but kumbangu kangunzi kuda kuita zvakati anotumira mari. And then I kept quiet zvangu, ndanyarara. And then last time pakafona ndikaita kutaura ko maschool fees evana ona gore rakunopera, ndikunozoti kana makuapproacha October munotanga kutumirwa matsamba ekuti vana anobhadhara school fees aende next grade panapa, kana musinobhadhara mutare zvikunzi ndokuzviziva. Inga unozoona kuti ndinoacta last minute, ndibva ndanyarara SIS MELLY. And then tete vachibva vazondifonera zvezvokundifunza kuti muzvisei, ndikati atiri right. And then ndibva ndadambukawo, ndataura kuti tete unoziva, ndikuziva
vangu zvamuri kuita but zvamuri kuita zvakaipa wai muchidadawo kuti mari iwisvika ikoko ndiunokuti hanzvadzi yenyu kana school fees hana kubhadhara school fees dzevanhu vakunyepedzera kushamisika ndataura chokwadi ndikati tete I saw everything munosendera muri mungoma messages kubasa kwavanenge ari muchititumira mari ichienda towards dzimwe hama zvadzo dzichiita asingachengete vana vake. She kept quiet. Vasonditi wandipfuma muroora wandita munhu akaipa ndakati do you want me to send you my messages ndichinyepa because I didn't have any message. Do you want me to send ndokuvakazoti let me confess. Yes ndinotumira nokuti ndendatumwa naamai ndikati tete muri mukadzi akaita seni munonzwa sei kana ndichirarama upenyu hwandiri kurarama iwo tete wangu munhu ane mari but pane mari kudaro murume wavo anotorelaya navo paeverything so havasi happy marriage mavo so ndakaona kuti kusave happy marriage mavo vakuda kukonzeresa kwandiri paupenyeni ndandani. Yes because all along my husband akasinganditendere kuenda kubasa tinditi kugara ndoda kuenda njamamwe madzimai apanapa don't allow a man akutaura kuti usaende kubasa. Ndakateerera inini ndichingoti ndikuita zvakanaka because aitonditaura kuti ukaenda kubasa uchanogara ikoko but now ndiri kusafa ndiri muno asingatumiri kana mari inokwana. Saka tete vangu ndavatsanangurira zvese everything vanyatsonzwa everything ndavatsanangurira kuti this is the reason why because vakanga vakuda kunditi murooro you must do something ndavavhurira zvese ndikati I can even show you mabasa ndayaona because I keep everything in my phone. I can even show you everything so that you see kuti profit kuti nini basa ndaida kushanda but muranjo dzenyu ndoendirambidza vazonditaura kuti ndichaona zvekuita. Saka tete vangu munhu wekuti ararama upenyu usingaiti marriage make so bitterness yemarriage make akuiunza kwandiri bosi paiuya kuno uro pataishanya kana tikaenda kuZimbabwe munhu wekuti aiona ndine zvese handisi kuda kukurudzira vangu vamadzimai kuti vagare hazvina kunaka zvisi right zvinoita kunge zvakanaka panguva iyoyo ndichitirwa zvese vabereki vamwe vachichengeta murume wangu anga ari munhu wekuti kana akatengera chatengera mai vake chatengera baba wake ndo chatengera vabereki vangu saka ndina kuona akaita zvezvekuti ndifile very comfortable. So tete vangu vakarwadziwa nazvo because I remember very well pavakauya because ndinofamba nekadhi rangu rekubhengi murume wangu aine kadhi saka ndakaona kuti zvaivarwadza ndichipinda mashopu navo ndichiswaipa semunhu asingashandi ndakaona kuti vairwadziwa tombondibvunza kuti iwewe sei inini imagine inini murume wangu chai kadhi rakandimboziva saka ndakaona kuti pakuda kwakatanga bitterness yavo kwandiri so ndazovaratidza kuti tete ndaziva everything you ndine wanzeri yeupenyu hwangu ndopakatanga kunditi muroora wakangwarisa iwewe ndoda kukudestroya vakanditaurira blue ndoda kukudestroya since paukapinda mufamily medu tiri varoora 4 but iwewe wakasvinurisa wakationa sei vakataura over the phone vandikata ndavada kuti zvakanaka ikitete chasangana pakuyambuka simuzoti mwari wekudenga vanoziva zvavanoita saka zvandafonera ndiri kurwadziwa SIS MELLY ndikurwadziwa pandozoti mwari wekudenga vachandikundisa pane zvandiri kurongowo zvechirungu izvozvo zvine kuzvigadzira kuti upenyu hwangu ndiende kuchando murume asingazive ndakanyora chirungu changu ndikapasa nemari iyoyo shoma yangu nditumira ndikasevha ndikapasa ndau ndikugadzira kuti nditoo ndirare mulife yangu yakanaka ndisiyane nechimereji chochi nokuti ndatambudzika ndiri kunyepa saka ndakateerera inini ndotinokuti ndikuchitauradzaa ndikavesa kumisi ndoda kubvunza murume wako sei asiri kukutora kuti uende kudiaspora iwovo paakaona basa kampani yake ikamutaura kuti mhuri yako inozoya after 1 year saka 1 year yake yakakwana saka tine mwana ari kuenda kuchikoro ndavapedza chikoro panofara vana tosvitaka kurongerai mapepa but hapana chandokuna chaari kuronga SIS MELLY gore rino naJuly August July ndo pakakwana 1 year kakaenda negeneral work panzi inonzi general work permit saka inozotora mhuri
after when you get your touch. Saka ndakabada kuzviti mwana wapedze chikoro panguti ngatisei vana vapedze chikoro vanopedza chikoro totanga kuronga zvekuti muwi ari kunyika ipi tapanochata ndondisiva people they know but unze kubuka so but I don't but Kola, I want to correct you something Nina wangu. I know that you are in pain urwadziwa. Papa, do you know that the real problem is your husband? Yeah, I know. Because I heard you blaming Machete Sterek. Your husband, if he really wanted your this state to stop, he could have stopped here immediately. And how would you how control you murume how would you tumira muri yake isina mareke kwana oita izvozvo. So murume wako is allowing everything that is happening. Ndiye akavhura door pekutanga kuvatumira mari idzi iye vana vakasina bhadhara maschool fees. So tete ungava blame ako, yes, she's partly to blame kuti vanoenda kunyanzvadzaiwa chinodise munhu wechikadziwo handiwana hafanguti vadaro asi wonzveri hombe murume wako ndiyo wonzveri hombe nokuti right now why is he not doing mapepa wani yakakwana vatete havakwanisi kumumisa kuita mapepa handiti havakwanisi kumumisa because havanai. Why is he July August izvozvi why asati atotanga ndoti 1 year yakawandisa beanga rimwe munhu atotanga kuti ei ndasuwa mhuri yangu panongoti July achitanga akatanga kuti guys right so even vana vanongo vakakontinua kwamuri ikoko vanongokontinua kudiaspora ikoko hazvina basa twaya vanopedza chikoro hakuna zvikoro iri kudiaspora kune education yachozvo ndokune education chayo chaiko nokuti muchafainda out kuti pamunenge makuti wakuti waudana nevana kudiaspora kuti hazvichirungu wakuenda kudiaspora ka mwana wako wamuri kutwaya akapedza chikoro ka kana kuti anopedzisa kudiaspora ka anozodzisirwa kugrade kumasure anozodzisirwa kugrade kumasure kuti atangirane nevamwe. No, mwana wangu amudaiwa kupedzisira zvokuti next year anenge kuenda kuuniversity saka rakuti let's not disturb here because ari kunyora gore rino iri. But achienda kuuniversity kwacho kwauti kuuniversity how are you going to manage kuenda kuuniversity papachitone mabhuzi ezvikwereti zvechikoro? Ndozvavakataura ndozvandiri kutrai kutaura vamwe vangu kuti musateerera kunzi usaende kubasa. If one day I was going to work I don't think ndararama upenyu wandokurarama kana uchanditreata the way ari kunditreata. Hanzi nevamwe murume anogona kudaro akadyiswa. Ameno guys, I don't know. Ameno kana akadyiswa I don't know, but inini I just feel kuti murume ari kutoita soto. Remember inzwai guys, listen. Murume uyu akabva kuSouth Africa achienda kunyika yakaenda andi achiwirirana nemukadzi wake. Andi muri kunzwa? Achibva haana kutanga kuenda kunobvira kuinda achienda kunyika kubva kuZimbabwe. Akabva kuSouth Africa kuno kuSouth Africa achienda kunyika yari kuenda nemukadzi wachiwirirana tikasvika ndodai. Saka chikafu chakatumirwa here kunyika kuti adye. Akatumirwa here kunyika chikafu kuti idlaiwe tikudlise kunyika ikoko. Nokuti akabva kumukadzi wake achienda kunyika yari ikoko. Vachiwirirana zvakanaka nemukadzi wake vachironga pamwe chete. Angoveko jiki murume achinja. Imini imbozvifungai guys kuti pakuti munhu afungi mhuri yake ine gore iri kuSouth Africa ave kutaura kuti hachataura nezvekuti mwana tikwanise kugadzira mapepa right tongoti ari kuti mwana ari pakati pechikoro December iko zvino mapepa anobva kutanga kugadzira iko zvino ka kuti kuti December panopedza uyu kunyora vobva vauya akanyarara anochinja maplans haana here mukadzi wari kugara naye saka ane mukadzi guys toti akadliswa here. Let's say ane mukadzi wari kugara naye kudiaspora kwaari toti akadliswa here. Thank you Justina. Kana kuna mukadzi ariko toti kudliswa here. Because just tell me guys, ndiani varume vangana anogara gore asina mborana nemukadzi? Varume vangana anogona kugara gore rese asina mborana nemukadzi? Varume vakagona kupedza 2 months chedza anenge atozvinochita. Saka munhu akagadzirwa aiti zvamarwei guys. No Mike, amene handizivi, but you might find kuti Kola amusati mambotoyawo kuna kutsvaga kuti munyatsona kuti murume wenyu haufa akwariwo. But still ungazvisiva sei? Hapana. He's got a friend akamurongera ikoko. So this friend like I told you before he came back akambotsoka zvake. Friend ya inodzoka.
aiwa iye akambodzoka ndakambodzoka brother isoniziwe ndakangoita about 6 months and then he came back. And then the friend told me kuti room wenyu is very reserved ataure, and he hardly comes out of the house. But do you expect the friend to tell you kuti murume yani girlfriend? Do you? Andina kumubvunza kuti ane girlfriend kana kuti. But this you cannot that one ishamwari ngatisiye, because even if chero yanga chita usina kubvunza tachibvunza haingauyi shamwari zokudza kuti hey murume wenyu kuti unochiwe nomwari koko hatitoiti. Ichokwadi ichocho. Even ari kuno chaizvo even tiri kumusha haana shamwari, ngasingeti shamwari apana kwaenda kubasa. So the friend yake kuti izotaura izvo zvakandibvunza kuti it's not making sense. Unozani chikola why it's not making sense? Mwana wako ari kunonyora handitika after 18 hamuchakwanisi kupinda nemwana handi saka iye achingakupa excuse yekuti hatikwanisi kusiya mwana akwanisi kugara ega ikoko sagara nemwana ikoko, because now you could have gone nevana vako vese mwana asati ave ne-18 right, ari kuweka towards kuenda 18 panongoti 18 ave independent mwana uyo haunchakwanisi kumitira mapepa. Murume kwatira kuchukudza kuti ali wakaona kwatika si mwana rega kuafrica uchena muvana sagara nevana ikoko. Can you not see this as a delaying tactic? Amen pamwe ndinonyanya kuona zviri kumberi. Amen. Yeah, it's true, but pane pamwe pekuti your hands are tight, haukwanisi kutaura zvakawanda. Like what I'm saying, what I'm telling you, and pane pamwe pekuti unozorealize kuti dai ndakaziva. I don't know, because 18 ikangoti ngori mwana uya uchakwanisa kuti uchinda naye handiwaona akunzi ngachizvimirira ega. So in to me I don't know, ndikufira kuti nge delaying tactic yekuti akangosvika 18 obva ati hatingasiyi umwe mwana ari ega handika iwo chuya kunoko zvinanogari newane chikutumirai muri ikoko noti kana kwaya nemwe kouyodii inini kana zvatodaro ka ndega nditongozviona nyangwe ndakarara sei ndakaputirwa sei nerunzi rudo nesubmissive ndendatonoti hapasina changu. Mwana wako tena 18 muna December, because nyika yari yakataura kuti mwana anokwanisa kupinda after atena 21 sematauro anoita 21 sekutaura handiziva hangu nai kumadiaspora imi vanhu vari kumadiaspora pane vanhu vari kumadiaspora woseka vari kumadiaspora pane nyika here inoti 21 mwana kupinda. I don't know iriko here nyika inoti vana anopinda kusvika pa 21 because handizivi hangu. Amen. Ndowanzoziva kuti 18 kune ine 21 here guys. Let's help Haiti pano. Let's help Haiti pano nokuti murume kola ina ndidi kunyepera ini mirandi yatsokupa example yasisi vako mnina wangu yatsohusisa uri kuwa ndakauya kuno kola indisina kana mboita 2 months 3 months kwanga kwatoguriwa uko kuAfrica uko uri kuwa varume havambogoni kugara gore kola ha amen. Kusiyana kwavanhu vanosiyana havo wako ari reserved chokola kudaro but kazhinji ndozama kuti gore rinoti ngori munhu wechirume chaiye chiro ari reserved sei kuti opedza gore kuti gore rapera kuti do akagara kola ha hatizi kuda handimuchenesi zvangu handimuchenesi ndatongoya zvangu kuti ndikuonesewo pane pamwe pekuti unoshayadziswa ndotangira papi ndodikanwatauro zvinhu zvakadaro antimanzwese not kuti ndiri kuti munhu wekuti akazvibata or something. What I know is even kuno even tiri kumusha he had no friends. Handisi kuti kusaita makuenda kubasa anogona kuita zvaanoda kuita ari kubasa ungotora time off because anga ari munhu wekuti aigara ari parodi. Okay, kwanzi USA neCanada 21 anopinda ari kunyika mbiri izvozo one of the 2 nyikas. Hasi koko. But one of mine, I even inquired, ndakatoinquire pane munhu akamuemploya because pakawana basa kunyika uko nyadzotiteresa isisi nei pakawana basa kunyika uko taiwirirana kunoziva even if asati aenda kubasa kwaro taiwirirana tichironga zvinhu zvedu pamwe chete tichitaura but pane pandaiona kuti every time when he goes to kuzimu face to face with the mother, face to face with auntie, because auntie ava ndo vanoteedzana,
face to face with that, you know some things have been discussed and the things have changed. So pakaenda kunyika he gave me everything. Zvesvo kundaridza kuti ndaona basa kwakati mama nejasi wangu wakati zvakamira zvakadai imimi munotera after 1 year according to the law of the company nepermit yake wasakaenda negeneral work permit isiri yemacodes. And then I called munhu akamugadzirira permit yake ndakamufonera because I wanted to make sure he told me exactly what my husband told me kuti munotanga kurongerwa after 1 year, but 1 year yenyu inozosvika atotanga kuronga kana even 9 months achitanga kugadzira mapermits. This is what he said. And about the child kids, no kola ati haasi ku Canada haasi ku USA. Saka USA ne Canada zamatara the 21 idzi ngatitore tikande mbini murume haasi koko. And mu UK mutemo 18. Mu UK mutemo 18. Hanzi zvito zvati mutemo 18 ku UK. Ireland Ireland 21. Doko ari. Okay. Saka ndizvo hanzi Ireland 21. Saka zvinogona kudaro. Hanimona. Of late 2 weeks ago, just then ndakabatikana sismele some of the things, like good things that he does. And of late about 2 weeks ago, he just sent me a link. Kana paine vanhu vari kuIreland kavandibatsire papa SIS MELLY ndoziuya kuinbox kwei so that they will help me. He just sent me a link zvekuti ndanga ndapererwa not kuti ndisisatarise kwaari like zvekumuconsider in my life ndakuzviti Mwari chindibatsirai so that I can take care of my kids whatever happened. Munhu uyu taikwirirana tichinzwanana, though ups and downs were there. I'm not saying marriage yangu was smooth, no. Taikueshana but ndaiti ndikaendawo kuchechi ndikakwira gomo ndainamatiro zvinhu zvichifamba ndikashingirira marriage yangu because of that. Of late he sent me the link. He just sent me kuti look dear, just get into that link and muona ma-requirements ari kudiwa and gather all the requirements and then whatever is needed said let me know. And then ndandikaprocess chirungu changu simele didn't want to disturb myself because ndikufunga kuti ndina future nemunhu washo. No, it's fine. I'll get into the lake. So ndapedza chirungu changu and then I passed. Ndapinda mulinkire ndakona zvekudiwa and then vanamsend utano ndazofonera kuembassy vakantaura zvakati vakuti let me send you zvimwe zvinhu zvandinazvo. He sent some of the documents, but when we talk sometimes anyatsokubudire pachena zvokuronga. Number 2, nyawe yekuti atumire enough money. Alright, hold on, Nicola. Guys, nyika iyo ine masiwo ese. Ireland ine masiwo ese. Anakwenda necourse. Sim course. Okay. Sim course is paid basa irora anakwenda. Saka iwewe why ari kupa link rekuti ipinda apa utsvage zvinodiwa uye kokuinda sespouse yako. Handisi kupinda mulingi zvekuti ndinoenda ndinoshandisa inonzi join. Kana paine vari kuIreland they can help me. Handisi kuziva zvese inonzi joining family unification. So ndakapinda ndikaudzwa kuti ndinofanira kuita fomu riri kujoina husband and the kids. Saka chiita izvo zvokuona kuti chijoina kamurume wako kuita. Chijoina murume wako nokuti kutona watopinda munomu zvauri kuti wauda kuita zvinhu zvokuti upinde munomu. Kana wapinda munomu iwe unozopinda sei mune murume wako kuIreland kwacho? Munozobatana sei? Ndakaita handinda kutaura kuti ndeiona pasina progress, pasina kuita zvangu chirungu changu SIS MELLY. Handimaona. Wagona kuita chirungu chako. By the time he sent me link, ndandasarwa a week ndinonyora chirungu changu. So ndakati let me leave this link
ndiconcentrate nechirungu because munhu wangu yeyu anogona kundichinjira and ndatobhadhara mari and I want to pass because pasina ndaingoziva kuti he has got plans. He told me this and that kuti mwana takumira kuti mwana apedze chikoro. Yes. Pane nhau yangu ndepekuti kuchenga ari chaiyo ari kuno handisina problems ismaili ndasina problem. Pay yake ikapinda because aitoshandira one of the big transport companies. Nditozoti pay yake yapinda ndagara nekadi could do anything that I want to do with the money, controlling everything. So pakaenda uku first month aimbotumirake, but now I'm telling you nokuti ndichabhadhara. Don't papokola. That's why we're trying to see what might be happening. And one, because as you are saying, one of the biggest companies, it's not kuti ana mari. Mari anayo, but kuti iwo mari anodhaivita kuna mai kumusha. Iwo kupaka kwanirana. Yekuti unosara usina kana extra kana anything. So that haufunge kuita any paper or anything. Ndizvo takufunga isusu. Kuti akupamarika kwana. And I know kwana because you are owing my school fees evana. Saka ina kutokwana. Andiona. Because paschool fees atiti zvaita paschool fees since angachine was still using an account yekunoku. And it so aingodeposita mari yoenda kuchikoro ndimunzwisa. Mari anonditumira nayo ini ndandisina bank account ndakutongwadza mamwe madzimai but ndakazoita I just thank God kuti zvangu zvakazongondifambira ndasina bank account yekuti just send money would remit. So pawould remit paye ndokuitumira mari kaita yakaringana kudaro not kuti katiti mari yakaringana tichitaura mari kumamari apa kuma 40,000 50,000 yakatowandisa yakuwandisa iyo SIS MELLY yakawandisa ikaringana yekuti unogona kusarwa kana maybe less than 5,000 yekuti ndeyatenge chikafu ende uchikompea nekuti murume ari diaspora unoona zvisiri izvo. Even ari muno mujoni ndaigona kutoita pocket money yangu yogona kutoita kana 10,000 kana 15,000 ani mukuzoidiva vakadzi kuti sometimes you like kuti I want this and that uchengeta mari but ndakaona kuti inge singakona kuti nditonyora chirungu ichocho ndaitotswinyira mari kuti ikwane. So I don't know, it could be maybe ane mumwe mukadzi ikoko. I don't know. I'm not justifying this. Ari kudrive matraki. Aiwa drive matraki. Adrive matraki. Kunoti kuti kwari kubig company. Ari kuno was angari kubasa ku maybe company etse kunoko. Adrive matraki asi mukhosi. Vatorupa basa rake ritori nani. Anokuenda nezvemakosa munhu akatoapply basa rake ikote job. Batikola kana uchiti iwo unosara nemari less than 5,000 akutumira mari wakambozvifunga here kuti inogona kuve imari yake yese yanenge achitotambira because I've seen how people are struggling in Europe kunoko. There's someone akambotitaura like now what ndichitaura neMrs MELLY you are like my sister nditi you're like family to me anditika it's not kuti ndatanga kufunza imimi I've got there was but wangu sekuru kungu ndakavunza sekuru wangu told me exactly what you say kuti uzukuru it could be kuti zvinowanyatsomira zvakanaka anditi zvindiri chazonaka anditika and then last time ndakataura naye chimubvunzika kubasakuri sei yangokomplena chikuti basakuri zvaita but mari yacho chisati yanyatsondokwanira pachakataura kuti ndikutraya kuti ndisevhe mari yokuti kana makuzoya kunoku bhengi rinoda kuti ndione kuti mune mari yakawanda sei kuti ndokwanisa kukwambuka kumudheta imeseni yevana ndivana kuzviunderstand saka what alright ndida kubvunza one question ndakudzokera mastudent what alright what makes you think kuti anopa vatete vake mari sisi vake namai vake mari ndakaona message SIS MELLY ndega ndakutaura kuti munhu akambodzoka munhu uyu akambodzoka aenda 6 months he came back that's when jojo kuti vakatumirwa mari yakawanda sei wakaona figure ndeuna kana $3,000 $3,000 inoti madolars mari yekunana handiti mudzokatumira mari vemanigram
3,000 euro. Yes. 3,000 euro kola. Yes, Sis Melly. Ah, sakana yo kamari. Sakana yo mari. 3,000 euro. Zvandikutaura ndomari yandakaona yatumirwa tiwe. Kola, are you sure 3,000 or 300? Ndogona ndichikaganisa, but kuti I know easy send money kuna tete. Ndakangodzitumira mari zvakataitumira. Tumira mari zvakataitobvunza kuti iri kudiwa rini ubva atumira. Because ndaivirika messages. Iri kudiwa rini ubva atumira. Ha? Yeah, any confusion more guys. Because if Kola could afford, if Murumake could afford to send 3,000 euro, guys. Means Marana. Ndokunonge ndichikangaisa kuti 3,000 euro. Pamwe ngeri 300. What I know is aitumira mari. Yeah, because 3,000 Marana yoka. Why would he not pay school fees? Ndakangonditaura kuti ingonozuva wani school fees ndinozongobhadhara. Saka ndamirira kuona kuti September zvachasvika achabhadhara here. Because kuchikoro kunonzi end of September. And ari kuno anga asingadaro. Aitobhadhara zvinhu zvakaoma achingozwa mari yemujoni. Although aitambira ke mari renani. Asaibhadhara every month. Sure. Ndonyaya yangu iyoyo. Saka waindapinza tete zvangu. Ndini ndakakufonera ndikati timboite yana tete. I've got a lot to say. Tete vangu ivava. I've got a lot to say. Yes, it's not only about money. A lot. Nezvimwe zviri spiritual. Nezvimwe zvitori spiritual. Sisimela kunangobata hangu zvishoma, but I've got a lot. Ndokunozouya kana madzoka ndokunozouya kuinbox kwenyu ndichitaura everything. Because some things they are spiritual. Because what is a general work permit. So I'm trying to figure out general work permit. How is skilled working permit guy? Saka murume wako hana skill and it just a general work permit. Anewana kupi 3,000 pounds euros. Yekutumira munoti kana munhu aenda ne skilled visa ndiyo atinoziva anenge ane mari dzakadaro. Because itori critical skill rinenge richishekwa munzvimbo iyoyo. Handiwana nekuti they take people even from kunzoko kuti vauye kuzoshanda. So the salaries might be negotiable, but still want my bills to pay. Don't go down. So, Sis Melly, I'll come to inbox kwenyu. Ndichikutaurira zvese. Maybe just when you're to ndakutaurira ndakuonesai some of the papers. Maybe you understand what I'm saying. Okay, right. Understand it better, maybe, and then maybe munogona kutondibatsirawo kuti vamwe vanhu vari ikoko kuti vanogona kunge vachitoona kuti is this true or not true? Whatever akatsvagirwa basa neshamwari yake nyaya iri kunyazorishungurudza guys. Akatsvagirwa basa neshamwari yake handiti. You know the friend ndiakamulingisa ku agent. Okay. All right. So pavaonana ikoko. The friend is just munhu wewe vana shofi the friend. But iye ari pamusoro pashofi. Andinoona. Saka friend yake payakambodzoka atumirwa nemari. Chindipa mari ndopaita uchitombudza tarisei mwoyo wangu kataura kuti munyari right. But anga ne mafriends ere bosi munyanogara ndikati andozvaari. But varume havarambirwi. Ina handisi kuramba kuti munhu uyu pane zvaanoita. Varume can do anything. Aiwa varume ife vakadzi takadzidza chakatanga chakachinjidza timboushame muromo iwoyo pane vanhu kuti kwaini wangu hauri because unosvoda mangwani. Unosvoda. Even kugara kunoita kwenguva yakareba tisiri tese. Don't ever think that I don't get worried, but there's nothing. That you can do, of course, hapana. Anogona kuwedza chokwadi asingatohura kwasi kuti tingoshama muromo uchitaura unongozonyara kuti murume anogona kukusurprise ka. Wakatemba chaiko anokusurprise chaiko big time. Especially when you look at your kids, you get strength. At the same time, what's going on, just only. What my advice also to other women here, don't allow a man to tell you not to go to work, which is woman.
Now that you are alone, let's go to that one. Now that caller, you are alone, and take action of school balance. Why can you not go to work now? Because when I call them kubasa, hap, kubasa. You are home, but should be one. Why can't you look for a job with a bushad? Mabasa ndokutotsvaga kuti chitoshaya. Utsvaga basa rei? Ndakaita information technology, systems development. Basa ungariwani kola une mapepa ekwese? Ndine permanent res. Saka basa unoshaya sei une permanent res sha? Ndikutoshaya ndiri kunyepera ndokugona kutoziva kuswera ndokuredza izvo zvangu SIS MELLY kana malingi. Ko wadi kutanga kutsvaga basa riri pasi watsvaga basa riri wakaendera kuchikoro iroro umbotsvagawo rimwe basa pekutangira wane pekutangira? Wana ndakatombovana but nekunzi muri mazimbabwe kunzi matamiswa. But aiwa iwe une PR kaiwe unogomisigwei une PR iwe anomisa muzimbabwe iwe wave permanent resident. Ndinokupa reference SIMELLY mukundotofona mufona mubvunza vanokutaurai zvese mabasa tokutotsvaga kuti chitoshaya. Uri kutaunipi? Joburg. Haugoni kuti umbotsvaga kuchiri kumusiri muJoburg, out of Joburg? Kuti koke kwelafa kwaiko zvina ucharidzoti papisha ushauri kudai basa chauri kudai basa sha unoenda kubasa uchidzoka Friday igaiga kuti zvinhu zvako zvibalance. yeah, we'll consider that. Even musiri muJoburg mumataundi chidiki unotsvaga kuna naJamestown uko Kempton Park muzvimatauni zvachiona na Boxburg kupi Pretoria andiona unotsvaga ikoko uchindako uchidzoka Manero. Yeah, we'll consider that SIS MELLY. We'll consider that. It's not kuti ndakangogara tikutotsvaga. Because kana uine PR haulimitwi sha kuti chaunoda aiwa haulimitwi eno unopinda paunoda haulimitwi. PR haulimitwi. Ini ndinotopinda unotengesa panoda unotengesa ini. Hapana nombondibvunza zvokuti chii zvokupa iforina chii kudi hazvitoti hauguzvire izvozvo haulimitwi. Nditoshamisika kudanga ngokuita hako utsi. Yes, takatombopinda tokonosa tomereka nemapikicha angu takatopfeka mauniform patakazongoreka notamiswa tangonza tichada makwerekwere mbomirai kutomerei kuseri utoona iproof yangu yaSIS MELLY what I was telling you, even kana imwe information yekubasa kwemurume wangu I can send you kuseri so that muona kuti what I'm telling you is genuine. Hapana chandobvaita reason why ndatuya panapa ndiyoyo nyaya yacho iyoyo. Because I sure David, IT system it's a very, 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 very powerful trade. IT system. Don't you go up what IT system degree or diploma over what if it's PR or share bus? Yeah, I'm willing to come. Those advertise. So that's my story. I think you feel hopeless. You feel hopeless. Hauchagona push yekuti ndinoriwana basa ndinyatsvaga chako chako ndinoriwana. You feel hopeless and pfungwa dzako dzikufunga a lot of things kuti baba vachadzoka here vachauya here tichaenda here chichikuitika. I think so if you are thinking along those lines chifungisa zvakawanda unopesera wapera power zvokuti uronge zvopenyu hwako. You are now busy focusing nekufunga kuti murume ari kudi iye life yakashinda kubasa chindira mberi every day. Iwe wastaka uchinyatsofunga kuti saka ndotangira mapindo dini. My main worry is my kids. For me, basa ndokunokurovana. Like zvandokuda izvozvo zvandaita zvana chirungu izvi kuti mwari vanondivhurira. Ndopauri kurasikira ipapo. Iwewo kana une IT degree rako iroro information degree ka instead yekuti wotsvage basa ka uri busy kuti ndakuda kuenda kudiaspora ndoda kukombidza nemurume ndoti azongunzwa ndapinda mudiaspora. So in the process uri kuneglect kuti unyatsotsvaga basa nemazvo uchida wakuda kumhanyidzana kuti upinde mudiaspora. Kuti uzongota utry kuprova point kune hama dzemurume nekumurume kuti I did this by myself. No, but this is the honest truth. Wakutoda zvokuti upinde muLondon muUK. Kana it's not like competition or something because andakutaura kuti
reason why ndakazviitira is because pane chinhu chandandichiona changa chirunga. And like now akataura chipinda ilink mutomutema paper. Saka I can as well rely on him. Then kuti ndoda kurely naye, but I can't because ne situation yandambopinda ndiri. Ndakuda kuti ndizviitire zvinhu zvangu. Kwete kuti ndikusiya marriage. No. Kwete kuti ndikufunga kuti chake azoita sei. Yes, pane paunofunga because he's my husband. And I want to be real. But pane pamwe kuti you see, you think out of the box. No, I can see you love your husband so much dearly, my sister. Zviri chaizvo, but chandakuda ngokuencourage is now, my sister, don't overthink about zvokuti murume kana kudi. Stand up and work for yourself. Kola. If you are looking for a COS racho zvakapasa chinhu chotopinde muno andika chizvi itachinda kubasa boss pauchawana COS richada mari. So if you are not going to work unozobhadhirani. Stop thinking about murume azodai mari azoenda kupi vatete of course vatete varipo pane godani pakashandiswa mushonga pane godani pakashandiswa zvakasiyana siyana pane godani pasina futi chakashandiswa andoona but iwewe takuda kuempower iwewe simuka utsvage basa ushandire vana vako mari inotumigwa iyoyo yachona iwewe chitsvaga zvokuti uite kana wafunga ndoda kuenda kudiaspora chidini andoona kuda kubuda uende kudiaspora panoda mari. Find a good exit plan. Ndongo kuti tsvage basa inoi wataura wega kuti ndoda kudza vakadzi vese vari kunzizvo musashande kuti munenge tidzvanyigwa nevarume. That's good. Chitanga iwo lead by example. Go find a job, my sister. Pinda pa LinkedIn, pinda pa internet, pinda pa utsvage mabasa uapply. Haushayi basa rako irikola unotori nemapepa South Africa. Ndongo usina mapepa chita iwa basa anogona kunetsa because unotori nePR unowana basa kwaunoda kuona. Unowana basa kwa just apply unowana basa une permanent resident nokubvunza kushanda paunoda chero kwa president ndiye anoshanda kana rikamuka basa kwa unotokwana kunoshanda. Saka just do it for your kids. Antika zvokuti ari kuita nezvechika na chikudai zveshuwa antika iwo work towards now kuti ushande kana uchikwanisa kuwana zvokuti ubude one vana vako muzotangira ipapo kana zviri kuramba wotsvaga basa unongorarama life yako ripo iye murume wakachauya achauya. Thank you so much, SIS MELLY. Achauya. And utsvaga kuchazi mwatsaradhanzi tsvaga mabasa aya remote ekuti you can work from home. Yes, you can work from home. It's true. You can work from home. Yeah, okay, SIS MELLY. Because pane vamwe vanoda achitombodzisa zvangu mabasic computers ndichimbonauka mari kangu. So it's okay. Thank you so much for your platform. I feel relieved. No, we are behind you, Kola. We are behind you 100%. We just pray kuti murume uyu nganingirire ngayosvondere masake aite adzoke abhadhira adini chikurukuru kuti ngatore mhuri yake. Chikurukuru kuti muchienda ise mhuri munogara pamwe chete since utori nerako rekuita iwewe iro re-IT ukatonopinda mukati momo you quickly find a job. Unogona kutosvika ukatanga kuenda kuchikoro kune akangwara unotosvika wapotanga kuenda kuchikoro uchiita manual jobs uchienda kuchikoro within 3-4 years unenge watoisa mwe parinani makore ambotsani kupera. Makore atani kupera ambotani kupera pasina nguva unotoona izvo ko ndandichitoita izvo ndatopedza kunhu zvandatoyo apa wakutoupgrade your life. Obviously kana uchitanga kupinda munemwe mulife imwe uchibva kune mwe life zvinotombooma hazvifanani andoona hazvifanani zvinotooma but yaya kuti yaya decision yaunenge waita kai wakutongobata nyanga dzemombe iyoyo chete kuti takutoita zviripo ndo zvawada because anyway ukakwanisa kuti wapindako une maopportunities akawanda wanenge wawana kwaunenge waenda whether B Island kana kuti kupi kuchine maopportunities ariko wakati wandei ekuti zvinongooma ipapo uchitanga but pamberi apo zvinenge zvakuzokuitira zviri right. Vese vari kupinda even vapinda nemakosa it's not easy guys. Mubvunza ivona kupinda nemakosa it's not easy because information inenge ichibuda kuAfrica neinformation yazo paground vabvunzei vanhu vemaCOS guys zvakasiyana indotaura navo kai it's not the same. Anona aningakocalculatora kuti ndakashanda mahours angu ndakashanda aya SIS MELLY rent wona imari yangu ndatambira ndakabvisa rent up ndikabhadhara insurance yemotikari antimaona wona imari ndasara nayo ndikabhadhara kana kuti maybe kuda chifoni kana kuti kudi wona imari anisara asina antika kuda mumwe andotozoendetetera nemusina chitikwanzi dei ndisina business rangu randisina kuvharira kuZimbabwe rera dei ndisina contract nechikama chakandiudza dei ndichirarama sei handizi kuzi anogara kuLondon studio apartment yanizoti anogara anobhadhara 1.4 kabedroom nekakitchen kuda nekadining 1.4 andiona
apa paaenda kubasa every day. It's not like urushanda every day. Haushandi every day. Yeah, okay. Thank Hanzi you. une matric here kana tune A level. Ndakaita kuno kundakaita matric. Ndakaita inonzi ndakaita matric chaiyo munomu. Tiri N3. Okay. KuZimbabwe ndakagumira kuZimbabwe ndakaita ordinary level, but ndakatopasawo ma-O levels achari 5. Ndinobva ndaita matric inana SIS Africans and ma-technical subjects kana engineering science and engineering science. Pane kana paine anoziva that inana SIS Africans, 2 languages, English, SIS Africans nema-engineering studies. Ndiye ndakaita ndaita matric munomu. Iyoyo iri technical. Yeah. Pakaipa. Right. Anyway, thank you very much, Kola. I hope you feel better and you feel like, no, Tinewe, my sister, and Aninga wana obasa guys kana mnari kuziva panodiwa munhu IT. Please, rangarai Kola guys. Awane pekutangira, rangarai Kola amuke achienda kubasa, awane zvokuita, awane kukavha maschool fees achiona tichiona action yemurume wacho kuti murume wacho ari kudecide kuita sei chaiko chaiko. Ari kumbofunga kudii. Ndokuya inbox kwenyu kana end of September asvika asina kubhadhara. Saka nditi unozoti ndinoekta ndinobhadhara. Saka kuchikoro kunonzi end of September. But I think it's high time nhasi kana uchitora naye manheru anaye taura naye uyezonzwa paakamira. Ndatotaura naye already. Mangwana pamuri kuti conversation, can you please have a heart to heart conversation? Let him tell you exactly pakamira utakamira papi. I wish I could record him really jump record and then also kutumira him. Yeah, timbuyazonzwa kuti tinyatsoweya ati ari kumboti kudi what's going on. Saka can you call your husband? Unofona anytime yaunoda. Yeah, because anytime I pick up phone, anytime he picks the phone, picks it anytime, and I feel like if I can call, but he can arkubasa. You know, sometimes I get a good arkushanda. I can under phone and also it's very urgent. Do want to send my messages, but can I come anytime? Can at 12 midnight? I can pick a phone, but usually I just five to Muruma. I don't come near it. Unotoka mavideo kokola uchitiona zvakaside pembidzo twakavata nani. Unopota wochidaro zvasikana. Did I tell you this pale? But like you moved from where you were staying, now you're staying in the city. So ndakangobta anditombona zvakaita mbedroom ako anditi pakaenda ikambona maigara because pakasvika company flat apanga kugara ega. Vangonditi andikusawo zvauri kufungira mbatosunguka panondiratidza. Saka kuti munhu kwai zvake amene anongorasikawo papi but munhu bho zvake. Kuti nditi pane chandakabata ndinganyepa izvini paakadzoka aiwa ndinganyepa. Pana apo kana akadhilita kana chii apana apo chandakabata ndikumurerera bhazi varume anogona kusvika. Ende nezvimwe zvekuti maybe comment section inogona kutaura varume especially kuti murume akagarisa asina endoto asina kumbonigrina akarara nemukadzi haatani. I don't know whether it's true. Ende ndo zvakangoitawo izvozvo. So wakanga yakangwataniwe kabvangoti kuti kawani tazotanga garisa iye anosimbo last time agara nosimbo last time kufa pamwe ndo zvaagara achikuita. Ayo anositombo last time unoga posi atoriwo murwere muchronic atoriwo muchronic wo saka pachronic nongwazivawo dzimwe nguva zvinotomboramba. Saka pakangodai zvekuti ukatobhimezha kuti haa zvatoita anga asina chaari kuita asi pechitu akazoita chaiko chaiko. Atoda kuti umboseka umbochema katoda kuti umboseka. Tizive kuti pamwe kungodai kudzigwa pamwe mugariro wake pamwe ingori short base.
Yeah. Thank you so much, sis. Alright, alright. Ili bora na bora tika. Ayo tinewe don't do it. Alright, sharp. Alright, sharp. Alright. Hey? Yeah. Anafari niko aruna dzorori. Right. Pakaipa guys, pakaipa. But anyway, we just hope for the better. Maybe murumo uyu. Huh? Asi ndokuti ifona ibada mamwe mungati kufona asi kwasa pangu mune mchine everyday gati mbofondera usho. Timbo wanyai. I think kuti guys kana kufungata zvako ingoita yauri kuita ini. Ndokusoro funga kuti murume kudi unotoita stress. Do what you are doing. Period. Hello? Ndaona message yako apa asindiri pa live. If you don't mind. Chiwo chichikuitika. Ini ndikubude pa live sisine. Uzo voice chete. Mati. Rungobuda voice chete usikubuda pa live kuza ndakuita video call. Ndati chichikuitika. Sisine kumawanda tambudza. Kubva ndine mbuyira mwana wangu uyu munanga ari mumba kali 3 months ndifunga ndine 6 months mumba akangotanga ngosema bonde akangata angonisa nyaka diki takaita 3 months masinga atingatombondiba achimukanisa rangotora makiobva abudobva aenda apa pane munhu waitodanana naye anogara padhuze mustreet matogara isusu saka zosununguka mwana ndikafunzwa pamuchapera wadziwa kwemimba yaakusivi sununguka mwana akatozoita zvekuteera kuchipatara ndoko akadera mwana asati atombokana ne2 anonyebera kuti ndiri kusha basa overtime apa kubasa kwako kunofanira 4 iya paanenge achio ndo paanenge ari musikana wake nesaturday saturday achita ari kushanda iye anenge ari musikana iyo itozozvibata ndizviti kune munhu ariko akaenda kuvawa kune vakadzi vamuona aimusikane vavabvunza kuti ndiane kuzvanzi vetu ndobva abvunzonzi anogara kupindura chinyeba pamunhu akeria saka vanhu vai vakauya vakandiratidza vanga vamutora ndokumubvunza kuti ndiane zvanzi vekmate saka ndawira wangu andikazotumirawo ndakati ona izvi zvaakafungwa kubvawo muziva munhu iyeyo nepaanogara tinotopaziva saka zvakandidya inoti ndakatadzika ndine nhumbu ndakapotsa ndabvisa nhumbu murume aita kushanduka asingauye kana mumba ichiti akaenda kubasa friday haudzoki saturday waizomuona kuma5 mazuva rodoka achiti ndiri kushanda overtime ndiri kushanda basa kuti basa rakawandisa nyamba hapana munhu anenge akavharirwa zvake kugirlfriend saka takanetsana ndamubvunza izvozvo simiri ndakaomerwa ari manheru dzese nguva dzinodzi ndakangobatwa nehasha nekutambura kwese kwandakaita nenhumbu yese ndabva ndabuda pose pana sisi vake vanonzi vanogara padhuze ndibva ndida kuenda kuna sisi vacho vaende vanondiratidza munin'ina wavo ndimubvunza kuti unozviitire ende anotondiziva tumekimetazi wese musikana uyu ndabuda pai ndaingotenderera mustreet kune ngoti hamirino mwari ini ndazoneta svika pakuneta nenhau yemba iyoiyi ndakapamba pacho ndikanoka magetsi ndokubva aenda mbva ndati ndidzoke kumba sesimeli ndakasvika ndikabvunzwa ngoenda kupi vandaramba pindura vaabvunza futi kwakunditora kwakundisubvunza musoro kwakundisa pamubhedha akatanga kundirova zvibhakira zvaita kurira kuseri kugutswa nana wangu nondirwadza andirova ndandenonozvagaurirapo ndandanokwasisi vacho kuti vanopekedzwa kundiri chii chiri kumboitika muri kuzvindiita kunditambudza nemwana kudai so apa ndine operation ndakaita operation mwana ane 4 months kozvinezvi mudiki mba kunogara musikana uye ndakakuratidzwawo ndaenda unogara musikana uye ndakasvika asipa enda kubasa asiyandaudza vanhu vepo ipapo ndikati mukamuona mumudzi kuti wandiparadza imba yangu ruoko rwokuzvimba udai kurohwa pamusana pako iwewe
mune mwana ane 4 months uyu mwana mudiki kubva ndine nhumbu achinditambudza ende anondiziva mukamuona mumudzi kuti anzi ndiri kudzoka pano wandiparadzira imba yangu akangoti achingozvinzwa mangwana acho kuswera mangwana akabva atama ndobva adzika kuzasi kuteksi ringi ndokwakaenda unogara changa chiri china SIS MELLY murume haana kudzoka kubva basa musi wechina Friday haana kudzoka kubasa ndakazomuona musi weSaturday kumazuva rodoka naasvika hadi kubvunzwa anosvika ari serious kuti asenge munhu akabikirwa akatoisirwa mushonga kudhara mumba communication hamutomborina kubva patakanetsana nenhau yemusikana iyeyushu kuti anototaura zvaanoda murume anototaura kuti chero ndakanzi ndite vakadzi safe kana izvozvo asi ndiudza hako kuti kana wafunga kuita mumwe mukadzi kandogara ndakaziva kuti aiwa wada kuita chi mumwe mukadzi tozoti tiri vaviri here kana kuti wakuendera munhu iyeyo haapindure kana ukada kugara pasina kuti mukurukure mubvunzane kuti chii chiri kumboshota mumba muno haapindure haaita sei saka kurohwa kwandakaitwa SIS MELLY kwakandirwadza zvokuti ndakasvika pakuti gende nemapurisa kuti achazondirova futi apa akaita zvokukanda mwana pamubhedha ndobva atanga kundirova saka ndakaenda kumapurisa ndobva vati tinofanira kumupa matsamba eprotection order yacho nekuti asazokurova futi saka iye akanditi wakongora musi wechipiri ndobva anditi ndiri kubasa tobuda sanduku ndichiri kubasa apa dzanzi tori nhema mapurisa paakauyawo panapa achita madhizi ekukota akukwana tofanira kuti musi wa23 unoprocesswa protection order ndobva zvanzi nemapurisa ngatichende kubasa kwake ekuko batasvika basa kwake batabvunza zvanzi pabasa panapa panova day kana vachitoshanda masaturdays vanoshandawo kana iri emergency but iye kana anosvika kuma8 kuma9 dzingwa kuma10 achitangashanda overtime kutouya hapo pamba izvezvi akatotibloka pawhatsapp yake iye murume wako saka tadzoka mapurisa akati getifone pamwe varimo mukatumu zvanzi nasecurity guard hapatombohana zvanzi getifone akafonerwa hana mumwe murungu andosishandira akamusakama kumufonera inini ndakamusingadairi kusvika adzima foni makuseni musi wechitatu ndakamuti morning ndobva ati morning ndakati makazogadzirisa here order dzamaiti dzakakanganiswa kubasa zvikanzi order dzei ndakati dzekubasa zvikanzi saka ndopaakandisira ziaudio SIS MELLY zvikanzi wewe kuti ungokuudzwo zvangu kuti ndiri kupi otherwise it's not your business kuita nezvei ndarara kupi ndiri kuita nezvechi apa kuti basa riri kutumira vanhu kuti vanditsvage dhila nezvitsvage izvozvo iwo handisombona kana basa newe am out of your life zvaakandiudza saka akabva aisa imwe meseji zvanzi ndiri kutouya izvezvipamba zvokubasa ndikutozvisiya anga asitombori kubasa ipapo anga atofunga kumusikana iyeyo zvanzi ndiri kutozvezviudza kuva ndiwane ndiripo izvezvi ndiri kutouya ende for sure anamboita kana 20 minutes anga asvika pamba ndobva atifoni wauye ndiri panapa ndobva ndafonera mapurisa ndine tsamba yandoti muita sei mune delivery kwaari tsamba iwoishi zvanzi oraiti tiri kuuya ndobva vasvika ndobva vamupa tsamba iya zvikanzi sakumubvunza here zvanzi for now ndakukoti ukangomubvunza zvinomurwadza ukamutuka ukamuita sei akangotifonera tikuzokusunga kana ukamurova ita sei takupa saka marimwe zuro akarara akadzoka pamba akarara pamba nezuro akarara pamba nhasi aenda haana kudzoka ndatotasa nhamba dzake akatondibloka ukabika anodya chikafu musikana uyu anozani musikana anonzi nobuhle sibanda but pafacebook anoshandisa kuti buhle sibanda hero basa madhayari sebuhle sibanda buhle murudzi mudhevele ndakatomboti nambuya vake ndakatombotaura nambuya vake vakati vatamutsubura muzulu kana kuti ndakatombotaura nambuya vake mundevere iye wacho hai ndakatombotaura naye iye wacho akandita nzini nini handidana nemurume wenyu iye murume wenyu anotsvagei kana tichinwa doro ende nekuti piki yacho yavakatotorwa vakanga vatori vaviri but murume aitaura kuti workmate ndopandakanyumwa murume akati workmate
workmate ndikati anogara kupi zvanzi anogara kuphilipi iye agari kuphilipi anogara muno mudhanuni ndoma anogara ndobva ndati workmate maidai makandiudza chokwadika kuti aiwa iworkmate inogara kwakati zvino makatonyeba ambidzana naye ndobva ndazotanga kubvunziridza nyaya dzacho ndikatoona nevakomana vanotoudza mashamwari ake kuti baba vandu vanotondibhadharira rendi nekutenga chikafu. Right. Iwe kola iwewe wati murume akatanga kusema uine nhumba ine 3 months. Ndine nhumbu tete. Saka une nhumbu ine 3 months musikana yangatoipa picture. Nhumbu 6 months ndopa ndakatanga kuona ndakatotanga kuona ari mamessages mufoni memoru. Saka mini kuti hana kukusema akangoshifta akangowana chekuti rega nditizire ndinde kune uyu ndongoshandisa kuti ndo nhumbu. Nokuti ini ndaitombokumubvunza kuti kuindava iye akatoti hanzi inini kana uchinge watonditadzira kuzoona ndokuregereka unenge une laki ndo izwi raakakonduma. Wakamutadzira wakamuitei? Yakaiti pane vanhu vakambouya vachida kutaura nezvake vachimubvunzurudzawo kuti kweiwe unotambudzirei munhu ane nhumbu uchisingarare pamba chii chiri kumbonatsokunetsa akutadzirei pane zvaasiri kuita here haasi kugeza here chii chiri kuitika. Saka iye akabva atsamwa zvikanzi handidi kutongwa handidi kuitwa mamitingi nekukugadziriswa nekubvunzwa. Saka kubva ipapo akabva ati handidi munhu anotaura nyaya dzangu kunze ndokutsamwako akabva aita kusvika tite 3 months asina kana mumbano chikafu anotenga zvese anoita mba bonde ndiro usingapiwi chete tenga asi mazuva adarika aya panga ari kunyanya kuenda ikoko stereki ndaitotambudzika chikafu mba ndaitomboudza ifini hama chaivo variposiswa nguva mwaitombopota vachitondisira mari kuti batsirikana tenga zvauri kuda aitonenge anzwa kuda iye pamari yechikafu but pese asi munhu handingati munhu akaomera but ivo zvezvakuti zvaakuita zvacho zvawanda ndakunonzwa nakari kamari ukana kuti ka200 ndonotenga zvisimo mumba musuno ndopa akaburitsawo ka700 zvanzi ndonotenga zvisimo mumba asi kuti nditi zvekutinanzoti kutengerwa chikafu zvekutoona manikidzirwo hazvo nekuti Hello? Hello, ndiripo. Okay. Makanoroorwa here makanobvisirwa mari? Handisati ndaenda kunobvisirwa mari. Achanobvisa ake manje before December here. Handisati ndanobvisirwa mari. Saka muchiri kuona here muchinobvisirwa before December izvo? Nesituation parira kupari nechikuti ndakaratidzwa hama madzisina ndakadziratidzwa dzimwe dzanga dziri kumusha dzikauya kuno kundakadziratidzwa saka ndandine chivimbo chekuti achanobvisa semaonero anga ndakazviita asi nekuda kwesituation yapo yekuti munhu asingadi kuteererwa kuti akadanana nemunhu womuteeredza tere handichaziva manje kuti zvichafamba sei apa ndine mumwana ndisi kushanda dena ndikushanda titika ndede ndakamusiya but ndine mwana chine 4 months ndimusiye kucreche kunonetsa. Saka nawo zvamusakwazi kuti mumusiye because mune mwana saka mondimogara henyu papa? Izvo zviti zvandakutoita sisi ndakutotsvaga basa kuti ndikagonawo basa kana ma1-2 days aya ndotoenda nekuti handisina option nekuti nyaya yapo yayekuti chizvionera ndomuromo wakataura kuti chizvionera kubva nawo ndane nguva pasina kana mari yacho yaasiya ndinototiwo zvimwe zvinhu zvandii ndichitengesa ndo mari yandei ichitoshandisa iyoyo chimwe chikafu chirimo hacho sezvanga akatenga but munhu akungotiwo akauyawo 2 days oenda kwaanoenda unorara kwaanoenda. Mwana anotamba naye? Zvaanoita kana achinge asvika ndinotozama kuavoida kuti asabate mwana noti ndochikoti mwana anogona kuzorwara. Saka anogona kungomubata nezvigunwe achingotamba naye nezvigunwe asi kumusumudza hamusimudzi. Anongomubata nezvigunwe achingotamba naye akamirisa akabata nezvigunwe.
Saka introduction yamakapiwa kuhama iyi yakabva yakupai hope stereki muningi wangu kuti ndotonorogwa chete because hama makataridzwa. Munoziva kuti munogona kutadzwa hama, munoziva kuti munogona kutadzwa hama idzi muri 4. Hama dzigoni kuramba dzechingoti okay noti hapana ave mukadzi wake sofa. Imagine uri mukadzi wake chaiye achigona kunotaridza girlfriend kuhama dzichigamuchira kokuzorisa twarogwako. Ya ipapo panonetsa sisine kuti ipapo pacho pakatopa introduction akatobva vatomuudza kuti atidi kuona mumwe mufuti iye ratidza iyo ndiyo kupedzisira ndo zvakatoudza. And you believe kuti achastopa because audzwa kunzi iye ndiyo kupedzisira. Wakamborowa psychology nehama dzake naiye murume wako vachikuita bhora uri pamberi pavo uriposo. Zvotinotofunga kuti handivo chaiwo vachitokutamba yakapenga ipapo. Okay, anyway, why wakazvara wife wakazvara munin'ina, why wakamhanyira kunozvara usati waroro? Chakaitika sisi ndechekuti ndakanga ndagara nguva yakareba ndisina kuita mwana. Okay. Ndine mwana hangu asi akura amukuru saka ndaingoti asizvo ane zvokuma 17 years. Akura. Saka ndaitongoti hangu pamwe mwana wachina handichamuita. Ndozvandaitofunga choti ndikawana anondipa mwana ndingafare chaizvo nekuti nyanga yangu yareba. Saka waitoda zvako mwana. Saka patika izvo zvindakafara zvisingatomboita iye ndobva toti chito kuti aiwa kana wanzwa munhu ati uya tigare tese anenge ane hope mumwe anototisa. Ndozvakaitika. Iye murume yakamwe vana here because 17 iwe watikuwa totikure uri kuma-30s kaiwe. Iye ari kuma-30 koko futi. Iye ari kuma-40s. Haana vamwe vana? Anavo vamwe vana kumusha. Mbundani? Vana vari kunotogara kuhama dzanamai vavo. Vakasiya mai vavo? Vakasiyana. Ko sisi vako vaya wacho vanombobatsira varipi? Vari muno muCape Town. Ko wadi kuenda kuna sisi vako utore mwana nditore zvinhu zvokuenda kuna sisi vako unotsvaga basa uri ikoko? Hazviite sisi Mary munhu anenge ane maproblems mulife make saka kuti uende unomupa mumwe mutoro zvinenge zvisingaiti. Saka wangofunga kuti rega ndigare ipapo ndichiita mushamisa ndiri ipapo. Zvino zvaari kuti tsvaga zvokuita uchadikana kasabhadhari ndiwodi? Sisi Mary pari zvimwe zvina hanzitombozwa kuti ndoita zvipi chaizvo ndo hanzitombozwa ndoita zvipi. Maybe ndikakwanisa kuwana basa iroro zvinondibatsira siri kuti apa ndaida kuona kuti takaenda kukoti akapiwa protection order yacho anochinja here unhu hwake ihwohwo. Aiwa anochinja unhu kusakurovazve. Protection order yemurambanisi zvenabuhle kola anongoga kukurova chete asi kwabuhle harigi kuinda nokuti protection order ine nabuhle ndeyekuti usarogwe chete nekutukwa. Saka kwabuhle harigi kuinda nokuti protection order anenge achimboenda kune protection order ikoko kuna buhle ikoko asi kukurova anenge asasakurove. Muri kuenda rini koti? Koti tiri musi weWednesday. Iyi next week? Next. Kola next week anamabva kukoti wozondiudza asi kubva nhasi I'm happy kuti watozviona wega voice note takakupa nezvakakudza wakazvidzwa. Iwe chawakuita every second raunobata iko zvino sungirira pasai tenga chikafu chaunodya ipapo handitika kaupu kako kamafuta ako kanyama kako wakanda uko handitika imwe mari sichisungirira nokuti murume wako asisina ari kuna tofuma kati chakaenda nogara kwabuhloka chiva marerendi anoona so that kana zvaitika izvozvo unobva watobudako unotsvaka kana pakachipa pokuti ugare nemwana wako uchita mabasa right now uchamuka inyama waimboshanda before usati waita mwana? Ndaisimboshanda ndini mudzimba imomo ndine varongwa ndaisimboshandira. Vakawana vanhu zvema one day mumwe wachene akawana munhu wake asi mumwe wachene achikandimirira. Kwadi kuchitanga iko ukatobiri kwako? Ndo pandichatotanga ndoti tange ndaendesa mwana wacreation. No Kola, no, talk to your boss. Undine mwana unoshanda mwana arapo
talk to your boss. Ndine mwana ndokumbira ine mwana wangu adisturb chiri mwana mudiki ukamufidha ukati anorara wocha basa rako. Vanongo kazhinji kacho havana problem nevana. Ndizvozvo chaizvo. Itaizvo mwana anokura kona. Mwana anokura manje chitenje cheto chino chato kure. Inoita mapeace job nemwana wako. Tsvaga mapeace job but tell them kuti ndine mwana ndifamba nemwana wangu. Uchita basa rako unisa mwana wako apo. Unofidha mwana wako unisa mwana wako apo. Uita basa rako. Noti chino ndichikasime inini imba amuda nchidani ndokunyeba. Imba ida sekuti iri gonye rapinda manje ndora ingidzi. Leo sina kunaka kuti umbugara pamusha paugara paupa. So far I think this is the third one yandiri. So ningo wakutaza kuti ukakabva ipapa zvozodi kuona. Kola imba uri kuida munhu wangu kutozviziva asi gonye iri rari kuti gonye rari kuti gonye risiriro problem. Gonye iri risiriro problem rari kuti gonye iri. Problem gonye hombe murume wako nokuti chero tikabvisa buhle uchu murume wako achangoenda kuna Maki. Tobvisa Maki murume wako anongoenda kuna Doris. Andozviona. Saka gonye hombe asi uchu murume wako ende iwe uri dana wega. My sister, uri dana wega mu relationship iyi. Uimba uri kuida chega ndikupe tip manje munhu wangu. China matira imba yako chaiyo. Iyi inogona kuvesira imba yako. China matira yako chauti mari ndiri kuda zvemba. Ndiri kuda kushanda mwana wangu mari asi ndiri kuda kuti mundisanganise nemurume and I don't know womirira nguva yaMwari. Ava varume ava uyu wakabuda kuye kuna Satani uyu asi kuna Mwari. Pamwe ndiwa uhle. Pamwe ndiwa so umeti yabuhle. Iwe uri kugura so umeti yabuhle. Nokuti hausi kuvarobva naye asi murume wako. Dei anga ari murume wako chiti murume asi murume wako mamuchichaya mapoto. Ndizvozvo ndikubazwisisa. Saka uyu asi uri kuda nawo wega kona. Nokuti murume chete anokuda akudze mashoko anorodza kudaro kuti chione kutamba chingaleto vakadzi 7 ari kukudza bvudza kuroora. Murume chakabvisa marumba kwenda ambobudisa mashoko iwayo. Anotaura notuka anotaura chiza pekugumira. Haangazobudisi nokutotora poto ndikamutema. Enda pana hama naye chindibvunza anything ndotomudza kuti ndamutema mangabati. Kukuza kudherera kuti anokubvunza kuti uri mukadzi wangu. Ndakuroora iri. Ndopana perera game. Chero kumapurisi chero chakanongonzvara kuti mubvunza kuti mukadzi wangu ere. Ndopana peka iri kuita chihure pakazvagwa mwana. Ndopana perera game. Imba uri kuida I understand. Imba uri kuida but unogona kuda imba pamwe. Zvari kuita murume ameno hasi zvemunhu anodawo mukadzi wacho. Zvari kuita hasi zvemunhu anoda mukadzi. Dei ari kutoti zvawakamubata kuti paita buhle. Handika ngadi wakashowa remorse. Handiona. Kana kusachoenda kwauhle ngadi asikasainda chota kumbawo every day. Handiona. But akutowedzera kuenda kwakushopya kuya more. Saka tuti vane mbera. Ndichandotongona arida kutongoti ndibude ndiende. Enda achazozosara achiudza hama dzake kuti ndiye akabuda wega ndisiri ndakamuramba. Ndozvandiri kutoona hangu ndozvanoda kuti ndiite. Hazvina basa izvoni wakarogwa here. Chero kabuda hauna kurogwa wakangoita mwana wako. After all wagara wako uchida mwana. Wave nevana vako tu. Hauna kuroorwa saka zvitanozodza vanhu kuti kudii. Unongovabvunza nevabvunza kuti ndakanga ndakaroorwa here. Ndakabuda because ndandisina kuroorwa. I was just a girlfriend. Takaita mwana tese chete period. Ko zvine basa re. Ndizvozvo. Aiwa hazvina basa. Ya, namatira wako murume achauya. Uyu asi wako uyikola. Uyu asi wako. Ngasi wako. Anokusema une 6 months kusvikira nanhasi. Mwana vane 4 months. Paadira iyoyo wokuti nyobva woenda. Ende wobva wachanzi pane rudo akola. Tinozati varume vanonetsera bonde isu. Varume vanonetsera bonde iwo mukadzi uchitoramba. Zvino kana yave vice versa. Amen. Akatondibloka even pafoni pake papakabva atongondibloka. Murume anokuda nokubloka. Murume anokuda nokubloka. Hakubloki. Iwe mukadzi ndiwo ukatotsa makambomubloka. Kundoti iye akubloke. Uri kundibloka murume wangu chaiye. Zvakaoma. Ya, pakaipa. Kola kubva nhasi. Ndotanga kuita work towards ngirikiri kuti utanga kuwork towards healing your soul and your heart. Chitanga kuita healing. Now you have to accept iwe chizvipaka mfoti mwana wako kuti Mwari ndaida mwana wechitu. Mwana akauya. Zvakakuitika izvi angori masetbacks. Mwari chindipai peace. You need peace right now.
unoda peace mwoyo mako. Ukaita peace cheteka zvese zvaari kuita sizvaumbozvioni. Uchitaka kuti work towards kuti ndiwana kupi basa ndatunda kubasa nemwana wangu ndakudainda you keep yourself busy. Wadzoka ubata mafoni ako ona malive waneta nemwana wako wobata mangwana muko ugadzira lunch box yako uenda kubasa. Andiona you need to be and you can only do that kana wine peace kana usina peace ka unoramba uchingotenderera chito chingotsvaga kuti ari kupi ari kuitei mangwana waenda kana buhle kuya mangwana wadzoka buhle chokwadi especially kunyanya ndiri mukati memba ino inoti akasauya unenge wakugaya kuti ari kupisha. You understand? You say unenge wakumustoka wakumustoka ende pakumustoka unosaka nezvinobhowa unoda moti yake yakapaka kwabuhle wakutokwira futi kunogonya uchagoni kubata. Saka the best way avoid akatogona akakubloka kona chiavo newo chimublokawo newewo chimubloka handika kubloka newo chimublokawo handika muchataura kana yakumba so that hauiti miedzo kuramba chidongorera foni buhle uyu haisi shamwari yako block buhle uyu everywhere usataura nabuhle don't talk to buhle mubloke buhle akanyengwa don't talk to buhle sina naye iwe chita ndotongosiyana nazvo chivosana nazvo chose ute life yako chitenga kuti peace my sister start working towards your peace kuti ndikuda peace uchiona vakadzi vese even vakarogwa varimo mudzimba marriage is not easy ndokanishora kuti marriage haisi bed of roses anyway kungoti vakadzi havataoni but totozviziva kuti tese tinge marriage yakaoma marriage ndo chinhu chekuti sometimes I think marriage is overrated. It's overrated, yes, because it's there in the Bible, right? But it's overrated because munhu wanenge uchiti dzimwe nguva bhangu akakutanga kuitira machiripitika unofunga kuti asiri adhimonira tomboka kagarapa. Handiona unoda ako imba yako kola but uyeye mwari achakupa imba yauri kuda uyo asiriyo uyo asiri usatsvageni nabuhle akatoudziwa kuti inini handina kuroorana nemunhu handisi married kwaari. I am not married. Exactly. Mwana muhombe ari kupi? Mwana muhombe anogara kune kwaanogara kusaidi kwete kwandogara ini. Nani? Ari kugara neshamwari yake. Kola. My sister, what is this that you are doing now? Ukuitei? Mwana ni 17 years. Akaenda munogara neshamwari yake. Are you for real, Kola? Uchikoshesa murume? Mwana msikana for that matter. Ayo mkomana mukuru mkomana. Chera ari mkomana Kola 17 mwana. 17 mwana ari kuchikoro. Ari kuchikoro I form 4 kuchikoro. I grade 11 I think. Mwana wakurega mwana chinogara neshamwari yake Kola akatanga madrugs ari kukundu chase. Kuna mai vake vanenge vari kweko kukosa vanenge vachivata. But why would you let your son go and stay with friends when you are alive? Why? Chere kugara education amusi safe. Saka vanhu mwana anotya kugara muno mandogara. Saka mwana wako anotya kwanogara is his mother rich? Is his mother rich? Kutanotya kugara muno iwa kugara education iwewe. Andikugara but chinoitika sisini munhu akashanya kudzumba yakanaka manje akazodzoka manje iwe akamuti uya tigare kunoku manje panonetsa wewe kuti uchizochallenge anoti challenge you can challenge family yanogara nayo unoiziva ndinovaziva wakasangana navo kupi muno mucape town saka wakusangana nefamily muno mucape town kuti family right kunoziva sekana mai mwoyo mavo vasiri happy kugara nemwana but nenyaya yemwana wavo havana choice. Vanhu vandinotoziva hangu inside out vari kugara naye vacheneva because ndototi sisi vakakukumbira here kuti tipe mwana vakataura because pane kwavaida kutonogara kuti vatambe pavari papo kuti vaende naye vanogara naye nokuti mwana wachene wavo nemwana wavo ngo vanowirana kubva kupuraimary chaivo saka vadikusiyana vana vacho saka vakati ndipei vana ndigare navo. I don't believe you're telling us the truth, Kola. I don't think you are telling us the truth, my sister. We want to help you, but I don't think you're telling us the truth. Hakuna munhu South Africa nongoti mazivana kuchikoro kodzi votouya voti ndokumbirawo utipe mwana tigare nemwana kunoku just like that. You are not related. Havamzi ushamwari hwevana vototi uyai nemwana tigare kunoku permanently iwe utorelaxa utoenda kumurume kunodzvara mwe mwana uchiti mwana wangu ari kuchengetwa nemasouth Africans. If you are to hear tomorrow to mwana kuita zvema drugs, would you blame anyone? Kana tukanzwa kuti mwana wako ashutwa,
Unotichi. No need. Pano nesandi kuzvona newega. Wongonzwa message kunzi mwana wako ashutwa, wedu asara wako ndiye ashutwa. Unoitaura kuti kudi. You don't know kuti mwana rugara sei, hauzivi, you don't know anything. Unonzwa kuti mwana ashutwa. Unoitaura sei? No need. You should be staying nemwana wako nevana vako. Mukomana iye une chikana chinda kuma friends, anoenda kuma friends, yes of course, harambidzwe. Asachidzoka kumba kwa mai vake. Now you have moved in with this guy. Mwana utogara permanently nevanhu ava. Because uku kwako kune murume yaui. Saka mwana utogara nevanhu permanently. Mwana yeso kwa harambidzwe neshamwari dzake. Ungatochigara nevana vako. Achiti mama ndakumboenda uku. Handika asachidzoka kumba. Oenda kuti afike kuchamwari yake, upora chidzoka kumba. But now mwana atouyi kumba because hakuna kumba. Urugara nechikomba. Hakuna kumba. Kumba, yeah. Anotopata achiuya. Kumurume yeye. Anotouya every time dzingwanto anotoya itoswera panapa. Anouya. Hey. And it's a little bit complex it's Pane complication karipo somebody and this young, but you know better kuti mwana wako pari ari right ari chi ndiwako unosiya. But to me you can even is your sister, it's not a good idea. Antika call out mwana nenda kunogara nevatorwa nemastinja simply because they are friends nemwana wavo. Antika akudai mwana unozisasa makona nofuma kunzi mwana ave ngochani. Antika because hauna nguva yekuaccessa mwana. Hauna nguva yekuona kuti mwana zviri kufamba sei. Ungozochinzi mwana akatoitwa ari kutoitwa vamwe varume. Antika zvakatenga kudhara but hauna kuti nguva kuti unyatsoongorora kuti ugare pasi nemwana. Ungozochinzi mangwana mwana akuita zvezve zvekubata vanhu achirobha vanhu achidini. Hauna nguva kuti uaccesse kuzi nokuti mwana ari right kwavari. Amen, andizivi, maybe I'm wrong. Saka kuti afomani mwana kuita greater. Izvozvo ndikuzvinzwisisa sisimedi but iye mwana mukuru I think maybe ndikatozokufonera ira ari mezuva because itoriwo imwe issue zvayo but issue yandinowanzogara pasina baba wacho tichitaura navo. Okay. Saka ingati tikaitaura panapa ingatoita imwe nyaya futi isiriyo yandafonera. Baba vacho vari mumusaka. But so far mukuru ake ari right zvake zvese ndotomeka sure kuti ari right. Kana ivo vari kumutarisa kwachini vatomutarisa ari right zongwava ndivo vakatoti kwandi because area yandogara. Saka ivo vakatomuti amai ikoko ibva ikoko uya kunoku tigare kunoku nokuti hamusombori safe. Vanhu vechikoro chaicho chandokomoreswa bhusu vachitsvagwa mari mubhutsu imomo. Okay. No, it's fine koda mwana ndiwako if you think kuti pauri kuzvauri zviri kuitika you've got better reasons. Well, anyway, it's we cannot judge. Tangofunga kuti just kungoenda mwana angu unogara because anofarira vanhu ava kufara life yevanhu ava isiri kumba kwavo. So kana pane mamwe reasons ari behind, then it's okay. It's okay. But start working towards having your peace scholar and start working towards you getting a job and leave this man. It's just block him and block anything that has to do with him. Butle, you block everywhere. Block. What about to say? I want you to remove Mama right now. Mama come in a wardrobe. Cannot close it or anything. Amona. Okay. Embeze imwe sabata. Tine shelf yatochengetera. Okay. Kana wakapedza kugeza papa uchita makeup unosvita sabai. Pamira. Riripi mira racho? Ndakarisa kuseri kwedhoo. Tora mira rako. Because ndakarisa dhoo chepo ndakarisa pro. Okay. Vatora tarisa mirero. Tarise muglass. Bata mira ndi une magetsi.
tarisa mirara kuona uzotokuone. What are you saying? Ndirikuzviona. Uri kuzviona? Uri kufunga kuti pane pakashota here kana wakazvitarisa ipapo? Hapana. Are you not beautiful? I am. So, can you not love yourself? I can. Can you tell yourself in that mirror right now, starting from today, I'm going to focus on myself and my kids? Taura ne mirror rako iroro. You're looking at the reflection of yourself. Udza mirror iroro, taurira munhu ari kuona mirror imomo kuti kubva nhasi, I'm going to be selfish. It's going to be me and my kids. And I'm going to wipe away all the tears. Ndakachema ndipapo. Kubva nhasi. Ndakuchitotanga kuita munhu ari different. I'm going to try and work kuti ndichengete vana vangu. Zvemunhu, you can go to hell for all you can. Yeah, it's true. It's very true. Saka anytime when you feel out you feel down, tora mira iroro zvitarise, talk to yourself. Wakatasa mira iroro. Talk to yourself. Wakatasa mira chako mira. Normally I do that a lot in me personally. Okay. Kundinotora mira zvitarise Hendo ndotsvaga kandite chimbonzi, isusu chimbonzi chembere anti. Ndoti pane chembere rapa. Pane chembere kabhebha aka ka inbox ita kunge chapamuka navanhu vanenge vakazara muinbox umu kusatoda zvangu. Ndakanakira ndisikuzosora nje anditomboite stress nemunhu can go to hell. Fuck off. Ndatopedza. Ndaizviita stereki, ndaizviita nanhasi ndinomboti kana ndikambokwidza kudai, so like ipapa pakambotaka incident yakunzi wahura paya, ndakatora mira ndikati fuck off. Andika hapana chakuza, you are not go. Itoita yauri kuita, kutoita ameni, itoita yauri kuita. I talked to my ndikati yauri kutoita, and ndinoto ndakanodzoka ndichitofara itoita yauri kutoita, and handitokendengi. Ndikoko. Zvokuti munhu akapedzera kukuti ega asi pane zviri kuitika, asi chichikuitika, wapedza wega wakatarisa pamiri. Zvokuti munhu anenge akangoti 2 minutes video call, kuda kuona kuti uri pai 2 minutes video call, ndikati stop calling me with the video call, make a normal call. Usandiitire video call because mangwana ndiri panzvimbo isingaiti. Munhu anoda kuti nzvimbo isingaiti ndeipi. Ndiwo akati angasara understanding the favor. I'm just telling the favor. Talk to yourself, call a stereo. Cheketa mwana wako. 30 something. Yes, 30 something. Ausema na mdiki wa munhu mkuru. I bet you are over 35, right? You see? I'm over 35. Ausema na mdiki kola. I know kuti wawanga chingoda pekuturirawo. Tiripo waturira kubva nhasi. It's all about the kids. Siya bombo plati. Right. Anditika. Yeah, thank you so much. Thank you so much. I know. I hope you are feeling better now. Yes, I am feeling better. I'm going to delete and block number yaki. Good. Delete and block. And if you don't know, it's like a change up. Whatever kuya panapa, the way you wanga uri low, nesha wave, it's now better. Kana une chokudya imba bika udye, usatomborega, bika udye. Washizwa. Ite udye, upinde machira. Kuondera munhu. Pinda udye, wapedza kudya, uonamata, pray. Peace of mind inoenda kunamata manje. Peace of mind comes by praying. Usangopinda machira kunge nyoka iri kupinda muchizumbu. Unomira onamata nevamwe chikoko kuloko pana preza nditi kwa panapa. Unoona mata nevamwe uchipedzapo unonoti hopedze kuti zi. Hopedze nyasha. Zvokuti akavhura tu anoona kuti kriya chifungo zvausikuvata nestress. Chichanga kusimba kola. Yes. Chichanga kusimba kola, and the next time ndozoti kana une stress, kana une, this goes to other people zvakare. Vane problem yakafana nakola kusangana nazvo asingagona kufona panapa. Kubva nhasi mese, pikuita misodzi yenyu. Kubva nhasi kola, ndozakana une stress chero kugeza changu chako unongopinda mvura 2 minutes wobuda. Haukweshi. How guess? Chitaka kugeza kola. Of course, to make up tokasara unatko. You don't have to do makeup for anybody. You are doing it for yourself. Look good. Kola. Poda kana zvimapoda zvapoda. Antika kana wani mbofika 2 minisketi please kia. Andiona. Mwana wako kumsana kana kubereka mwana wako kumberi kudai so wakarwa minisketi yako chifamba. Pisa. Pepe. Show munhu pepe. Munhu ngaone pepe.
Usatombosaka chitwai kudii kana kuti kudii wachema zvakwana. Mwana wako chipo chemwana wako wachiwana. Uchadei? Hapana chimwe chachamvula. Show someone pepe. Wazvinzwa? You're doing it for yourself. You're not doing it for anyone. Iye musiyaiti zvavukle wake. Iwe chita zvako nevana vako. Ndizvozvo. Chete. Handitika. Alright, iri bhoro zvekuti zvakanaka kukoti kuti wafamba sei. Zvakanaka ndinokuzivisa kuti zvafamba sei. Alright, sharp. Chwa mukadzi akanaka kudai. Mukadzi akanaka kudai so wari paprofile picture chwa kutora. Chino kuti vakabhanga chinonzi rudo guys ambiza chinoita chinoshungurudza vanhu brain. Chinhu chinonzi rudo chinoshungurudza vanhu brain guys because unenge urimo murudo but sisi basa redu chete kungozama kukamfota kuti vana vafile zvakanaka ndika nekuzama kusimudzira self esteem yavo inenge yadonhedzwa nevarume because varume zvechokwadi vanodonhedza self esteem guys. Vanodonhedza self esteem yevakadzi zvokutodaro zvokuti murume unosvika pakuzviona kunge usina kukodzera kunge usina kukwana kunge usina kuhameno kunge hameno unozvitarisa mona mashoko vanotaura chiudza vanava unozvitarisa kudai soona kunge usina kukwana kunzi kwai ndorora vakadzi 7 endea una zvaungatende kana munoti anenge achifunge kwai tomupa umwe mwana futi aiwa akuziva ati chakatanga ndichakachenjedza akuziva shina unozi handiti uyu bora ngoma iri ramudzidzisa the hard way ende iye agara angachidake mwana wake. Is she saying kuti mwana wake ane 17 years angachidake mwana? That's good. Chipo chake chemwana apiwa. Now she can work towards kuzvi improve life yake. Cheti. Iye nevana vake. Unaona? So guys, it has been nice talking to you guys. It has been nice chatting to you guys. Ikeshangu ndinoona hangu ndikuona zviume zvatumirwa asi kochi yavaka se yavaka vanombozoti nhasi Friday vanotumira zvinhu zvokuti kaiti asi seso izvo hauipodo okay pakaipa avarume vanoendifonera tsvaga vakadzi avaka tione posti yacho vatsvaga vakadzi avaka ndizoti avendeti ndisho panapa vana vakubatikira nhasi ndipo pakuda kutumira mapikicha anoona ava baba vari kutsvaga munhu budha asi murume wako here guys uyu asi murume wako here arikutsvaga munhu arikutsvaga munhu murume ushu asi murume wako here murume ushu akutsvaga munhu asi murume wako here arikuda munhu murume uyu arikuda munhu ushu arikuda munhu murume uyu ndatindikuudzei antika saka guys ndakuinda tobatana zvakare zuva rinotevera handitika uve neusiku hwakanaka tosangana na12 usiku tichienderera mberi nekunamata handitika right mwari vari mutungamiriri wedu ari mubatsiri wedu mwari wakuitirai zvakanaka guys Mara kuite zvakanaka guys. Bless you guys. Bless you.